visa za ouais either. Cause thank you for coming. I'm so happy. Kongoripi wangochiti ndiripi. Ndakamirira guest haina kuuya haisi kubatika ndaisendera message kudhara kati yezvo kokuzvipindira neimwe topic. Rebecca I was actually thinking about you nezuro. Ndichiti koma kaindepi na imwe. Koma muripi na iyo na iwa koma. Mamuri kubi. Hello, Blessing. Hello, Melody. Hondo Yamoto. My children, how are you? Leah Anna. Really say. Irene Koza. I'm good, and how are you? Rosemary Chigora. Really say. Lillian Duncan. Shares Chawas. Fortunately, Leandra. Margaret is even. Hands Mulo. Square Shawas. Seko. Veronica Mutiti. Aisha Fundi. Martha Makumbe ndikangona siri kuti Veronica ndobva ndafunga huriri ya Marzia. Mai Mapunga mrezeze. Esther Siwawa Mafuta, how are you? Cleopatra Mhlanga, Ski Heroni, Lineti Mangwandu Mawire. I must quit my life that much so, and I'll be dying missing you and go. No, it's a titima kuwaisu. Stuteli zviri pano. Tandiwe Mushipe, how are you? Funny Madumbe should say, Winnie Madiwa, how are you? Kudzai Damiso, how are you? Memories Mango, Bekawa Shaya, Vincent, you guys share your life. This is a very sensitive life that we are going to have. We are going to have a very sensitive life. Very sensitive, guys. Share your life, guys. Share your life. Hansi, hope you are not tired. Need business. I at least about 4 or 5 people. Because ndanda guarantee life yanikirikiri plus unoziva so Irenica chiro wakaneta soka pane zvimwe zvinokumanikidza kuuya so senge izvozvizvi kana wapuwa bhazi unotouya ukona mukuiona here guys Stargate muri kuiziva here guys Stargate ndio Star game okay Star game muri kuiziva here Star game 1 Star game 1 ishi muri kuiziva here guys Star game 1 muri kuiziva here guys take la kamba zviri sei share life guys share life because tichapinda pano chemedza pa life nasi mogadzirira kuchema naika hanza no hazvisi kureva uya kuti kunika ndate kufana aiwa zviri kuoneka right Star game guys Star game 1 ish Aisha bona ndokufara all the way from India uri ku India here kana kuti uri mu Indian nai iwanyora shona kudai kumanaka heskan ndokuda singaiti kuri seko ku India sha uri kupinda neziko ku India yes Irene top fan chairo uzinda usatwa ne top fan page we zviri kufamba sei hazina Maryland asiva nafi hayo masiva Star game 1 guys has tell us about your shit right Masquera seko guys Masquera say I hope mchiri bobo anditika pachipamwe inonzi Star game 1 indaipa pa Play Store guys muno downloada ish kana kuti iyo link iyo muri kuiona yakanzi http what download hii link kune vanoda anditika kune vanoda yesi Beverly makandiona anditika Primrose zviri saitendai magomo modownload app kune vanofarira zvokutamba magame kune vanoda anditika kune vanoda musazoinda mose nokuti kwai zvatagona simene mutakungoinda kune vanofarira zvokutamba magame anditika indai muno download app iyo iyi yakanzi Star game ishi anditi mokwera yimchitamba yenyu magame kwai mafurutsu game pane mafurutsu game here kwai pane kune madiaries hobo akapinda did you get masamani paya ine so account ndakapiwa mariko yanga siri 30 something rand ndakawina 30 something musiwa 30 kuma 38 rand 39 rand asi ndangoisiya iri mwini handisinkaitona
ndakaopfeka kashoti kasingazoitiwo zvisasasi handioni zasikungabuda ishi ukuona ishi hanzi already getting money nafi sure hausiri wega kune umwe hanzvadzi vakatoya futi pana pachinditini ndahwina sisimeli vachida nhamba dzemukomana wacho anoita hamwe twaida kujoinisa vana naamheni vachiti kwai ndiri kuhwina mazano takungokwerera pachiapu ichochi tikati yezvo ingasaka ndosaka imi hanzvadzi ndega kana ndauyawo chimbosiyai chigame chenyu hanzvadzi ndega kana ndauyawo palive chimbosiyai chigame zvimagame zvenyu zvimboya pano mozozokera kumagame ingati apedza life shuwa totoshuta vamwe vedu pana pamuchiti kwai mukutamba magame magame ndai munotamba asi munotambawo zvekana tapedza life saka guys kune vanoda kutamba maonline games avachiwina mari andika zvinowiniswa mari zvinizvi unotowina pafoni pako ipapo ukatowina pafoni pako ipapo hanzi its automatic uchingowina vanotozviona kuti namba yakati zvinoregistwa asi unoregista handi kwai kuregista maifree handiti vakaisa payele ipapo vestar game hanzi ichi hesi letu aswera seko baby wedu ichiko ungati kuningirira ifree zvelingi ndigaindise namba dzemunhu wacho guys mira ndise namba kana moda kubatsigwa kuti mutambe magame aya weekend muchidi muchiita zvamene muchita muri kudzimba dzenyu kana kuti muchidini munongobata munhu imoti tiudzewo toda kujoinawo tozviita sekujoina ungati ifree kujoina ifree animona motamba vanhu vari kuti kwai vari kuwina zvima unodeposta 50 rand I think wotamba ne50 rand yako iyoyo kana kuti mira ndinyore namba dzake wotamba ne50 rand yako iyoyo kana wadeposta andiona uchitoenda wakadaro saka batai namba idzi guys kana kuti ndimuudza uye pana akudzei ndisati ndatanga nguita live yangu ndimuudza atanga uya panapa akudzei kuti zvinofamba sei ini kuti ndinyazo kuzviziva ini anonzi Rogers ndizvo Star Games isho ndosarake saka kana ndomudana ene ndomufonera ongokuudzai pawhatsapp ipapa kuti munoita sei hanzi you can't download inoita unodiko naifaith hesi kani dota ndisi kuona kanchimbomuunza palive mbomuunza pana pati mumhorose joina live senda request tione mwana guys hanzi nyaya yena chipo haisati yatanga kuti ndomudana here guys usanangurirai moda here kuhwa ndimudane kana ndodarika mungozotora namba pin namba ndapina idzo okay abva uya nemwana kuti beba mwana ndiyero akutibabhaisa mwana adoda kuti muhorosa panobuda magame akawanda unosadza unoda kutamba zvewe inyaya yekuwina mari inyaya yekuwina mari panapa Sismeli mwana anotinetsa ari kupi last time ndakasenda audio ndofunga mamuri busy munodaira ndinogara ndichinetswa why is Sismeli not answering me muise tione mwana tisire zvedu zikuru wedu tione uyari apo yes baby unonzani Aliyah. Ani? Aliyah. Oh, what a beautiful name. Yes, Aliyah. What do you say? Beautiful. What do you grade on? 1. What do you grade on? What could this have? Tiger. Ku Cape Town. Yes, it's Cape Town. Yes. Kuru gone, which course? Serious? Jump to me, Marima Switzerland. You go to which course right here? Okay. Jump to me, Marima Switzerland. Which course of I don't have to Maria in a SIS and it's got. Ndoda kupa shamwari
unoda shamwari iri kuno kwekuti unenge uchitaura naye pafoni. Doi, uya kuno, I've got a friend for you here. Come and meet your new friend. Okay. Ari kuuya handitika. Saka ndozomupa namba. Ane foni yako, une foni? Good. Very good. Then memchitaura namba, memchitaura mafideo kutaura namba foni papa. Handitika. That's good. Brilliant. Mira ndimudedza uyi. Aite shamwari yako. Doi. I'm waiting for you. What is happening? Kashama. Kurumiza ukuthi nonokera. Naiwe Doi. I've got a friend for you. Come, Kati. Hello. How are you? Okay. I'm fine. What are you doing? I was watching TV. What's your name? Okay, what's your name? My name is Kelly. Okay. What is your name? Aliyah. My name is Aliyah. Aliyah. Okay. She's going to be your new I'm friend. gonna call you. Ask your number. What is your number? Who is your phone? So, how are you going to save it? Give me your number. I'll save your number. Yeah, Mama put for me. Okay, I'll give you a number so that I'll save you. Your mom will give me your number so that I'll save it in your phone, and then I'll start a conversation with you so that you can talk, guys. Ne? Okay. You like it? I can't see you properly. You can't see her properly. You're gonna see it on your phone. There she is. You see her now. So you told me I'll give you your number. Thank you very much. And don't find number then don't want to save a sanghan. Okay, Sis Melly. Bye bye. Thank you very much. Bye bye, baby. Bye bye. Bye bye. All right. Beautiful girls. Beautiful girl, Aliyah. Right. Innocent chaidzo. Innocent faces literally very innocent. Right. Saka uyu ndiye munhu anenge achita zvemaganzi vanhu guys asamwe vari kutowina vamwe vari kutowina ipapa. Okay. Izvo zvindoona munhu webhizinesi iri pawhatsapp uchakuzvikupa basi zvichide kumutsvaga anoona. Number 8, the guy is pinned up. Right. Yes. No, I was just talking about Star Game. Saka people said they want to hear more about from you because avamu havana kunzwa. So in Triple Live ndangutaridza t-shirt yangu ndikavaudza kuti magame ari kutambiwa ari kuwiniwa ari kudidi handizivi. Saka can you please briefly talk to them about how they are going to get the games and zvinoita sei? Yeah. Saka tozodi. Alright, ndaisa number yako, they'll call you though. Ndichakutanga ndachitotanga sekuti mbopinda live totanga kutopinda izvozvi muchitelevhini. I mean probably paunopedza unongonisendera message pamwe
pamwe tinenge tisataita yatinda swindla mangwana ora shap alright ano hapana kuipa saka vanhu vari kuwina here newe ungatimboita kamechi fixing yatimboita mechi fixing ka ungondiwinisa uyakati wande yemuwanda hapana paunopa maerana kuita service nothing like that kudhara maold kudhara kudhara mavhislots aya kudhara kudhara zvaitwa ngezvonzi hamuza mushanzi maslaga aitambwa maflipa zvezve ndo aikwanisa kutaura kuti that nambe mishini chakukwinisa nekuvekani but netechnology yako hapasha zasai makwana mamakasino akabhara kuzwana wakwakuziva kuti musino chekuti then ndouya ndodedza hama dzangu saka hapana munhu just play one the win win hapana kudzingareke munhu kana kuita hakuna tatechnology alright ano iripo ndaisa namba yako yesa namba yako vachafona okay hanzi nafadza isisi medi mwana dhodhoi mukara jesu father diaries murungu here father diaries munhu mutema asi zviri kuitika nezvekuti mwana uyu ndakamuhura handiwana fadza ichiguvara ndakamuhura mwana uyu handiti mukaradhi uyu baba vacho mutema asi ndakamuhura ini saka akazobuda aka ari mugedha ndakupindura ka ndakupindura ndakamulambula mkotokoto imomu right. So guys, satapinda munyaya ida kuti kuzovhura malines nhasi kuti tiwane kutaura nezvazvo gandigare ndavhura mikiri gandigare ndavhura foni yangu pane umwe uyu guys right muri kuona mikiri boxi pane boxi riripo iri anoona pane boxi iri mariona boxi ndakabouka apa rakazongobouka aro apa boxi kuda kuda kubouka kumabhodhabhodha regai tivhure chose boxi mirai tivhure boxi iri chese tonoti boxi muri kufamba sei mosamba ndodonhegwa nemakojikasiti panapa ndizvozvo ndizvo vawana zvokutaura ndakamuhura ulimbi korisi ndingafunga mari yetransport sha handindafunga kuti ndiinde kuningirikiriko ndafunga kuti ndizoinda kakuya pakunobvuzenda kuti iwo wakati unoshesa mari yetransport saka ukuda kudiko naiti unoti ndinoenda neiko kushu andiwo nechivhura Yes, break. Did you say so? Hey, let me wake up. Ukuda saizane dildo iwe. Ndokugora kutengesera. Zvakasungwa kudai ndikungura. Right. Hey. Okay. Auya guys. Auya. Books still say. Machines. Wow. Hey. Uri. Murukwana here guys. Empowering other women. Uyu mujayari zakutengesa mashedzi ake anohodhesa anotengesa wona ikichaka ndifita se aya ndokunga ncheto mumapocha wa una mapocha mumona tase muone guys akanaka kai tiri pano kutomanyire tichapinda munyaya yakatopinda tizochema yedu tamboseka zvakaipei kaini zvosere mashedzi emunhu ivharire munhu tione mamwe acho takamira sei tione aya hanzi ndakapita akapita ka nemiwano kupita iwo guys kana ndikona chipisa novharigwa handitovhura ini ivharira mukati munditovhura mashedzi waya guys aya kai nyaya yatindla mangwana nyaya yatinda swindla mangwana musairuza pakaipa
namba iri kuramba ichikwira guys. Tinda wakaoma uyu wepaZimbabwe wakaoma. PaZim pane vari manja machiripita guys. Maninga yakai akakwira ndege. Akakwira ndege aya indofarira mashedzi guys. Akakwira ndege mashedzi aya guys, achibuda nepadiaspora apa. Mashedzi akakwira ndege aya guys, akauya imbotengawo zvinhu zvakakwira ndege, imbotengawo zvinhu zvakakwira ndege. Aya ari sei guys? Pane idzo fesi dzedu dzinenge chishumba charogwa nembama iri sei guys? How far guys? Vanopfeka mashedzi how far? Ukati akupinda musamaka guys, isi titori musama guys, titorimo musama, saka mashedzi pamberi ndozvo. Plus vari kudiaspora wacho kuti makutopinda kuti mama uyu nemi masama manje kwati tukuya here kuZimfest tetiriti mutsvakirawo live kuya kuZimfest vaifumira chioni chaipi dzakwanda kudai mashedzi aya guys. Munhu nemunhu wake British apinda muBritish Airways 2 second pairs better than the first. Okay. Nemi guys, atinga mapedzi box rakawandigwa iri. Box rakanuna. Ndeye vakadzi lari. Box rakanuna ndeye vakadzi tasaona. Machedzi varume haitishi. Box rakanuna guys, kuti tinga mapedzi rasazviti. How far? Wheelchair haitangikisha mwari. Wheelchair yemagetsi haiti. Wheelchair yemagetsi iyi price yacho iyi. Ndainda ndikanopuwa chibhuku ichi. Discount ichi. Ende dzemagetsi hadzingotengwi just like that. Dzinoita zvokuodiwa price ichi. Kuiona price. Price iyi 37,000 ne35,000. 35,000 to 37,000. Dzemagetsi idzi. Dzemagetsi hadzitengiki. 31 bo third iri kwanzi business aiwa zveindotengesa zvewaita sei hanzi aya akanaka zvino saka ose akanaka guys saka ndo ose zvamukoti akanaka saka ndoziva kuti akanyatsa kunaka chaiwo ndi ati ko imimi munoona kuti guys box rakanuna ira timapedzi ndatimbotsvaka different type ko aya ndiapa yamire kumboona zvokwadi uye bodo gore rino tichafana mucheno tichafange mucheno gore rino tinofange mucheno gore rino izvi second ball third ball zvino mose zvamu regai timopinda kune aya echinhingirikiri apa akasimba sei frame racho rakasimba mai mwana akasiyana nedu yemuno muSouth Africa ya tosiyana aya ball here guys ball here apa guys. Thank you, my sister, for you. Thank you. Sure, research on over artists. Going to hear the Sadia come from some reputable artists. Now we're listening at him. Boy, I don't feel somewhere. I am seeing so much people, guys. I am not feeling these ones, guys. I am right. I can't knock up my chalice. Shakira, don't know. We are now. I couldn't. Ngapo yapfeke kama kudhusa kana. Kana kuti sakazara kana. Hayi, ndikuona. Uyebudi. Kana zvino kudarika kushuka ukasimba maglaza. Ukasimba. Iri streaming yakamira sei. Iri. Si frame mariona aya. Hello. Boy hapa guys. Hanzi besides SIS MELLY. Ndiko tukupira kanishita kuti vanhu vaone vanhu vatenge kana ichumbrezi. Saka ndingomanyiri kubvisa. Hanzi besides kepo. Musora uiti zvikapisa mukepo musora uzonyatsa kubuda. Como kuti sekawani. Boy hapa guys, boy. Hanzi aya aiti pamunhu right.
haiti no arambwa hadataraona kuti ndakakurisa we naitsvagena ndaona kuti chibhegi cho chiripo ndichareka zvibhegi zvevanhu kandi yapa awebo ndiyapa mama asi munidikiri how far guys boy it up wow hands na luluja beautiful polat saka bro sauza tunefesi yakareba kunge yangu guys ayano kufitai kana nefesi yakareba kunge yangu kudai ndakumudaira obhakati ndaida kupfekeza manje munochona kwa yari kudya ndaida kuti apfeka aya amamuchiseka aya tunoti moroi yewo imasora sei ndasora masoro sei sorry kunonoka kupindura ndandodedzwa kune zvimwe zvemusangano zepolitics izvi wo muri politician kuti vanangoda kundisundirawo ikoko zvino tachimbonesana kana muchizvigona pindaika kana makaita mune njere dzacho pindaika mungonogona vo muriko ini zvinourayisa munotamba kazvozvainaka izvi zvinandato kwaiwo ishuwa ndaifunga tiri iri directable kaini saka iti tindadatotochinja caption ndakuti havachawirega ticho chedu zvimwe zvona ndotofunga magadzira topic yekuti kudiko nhasi namaitanaka inini ndandafunga kuti titaure nezveki ndandarira kutuka bedroom language oro ndirikini oro bedroom terms anoshandiswa kune materms anoshandiswa mubedroom then koita dressing yemubedroom neaction womaactive anofanira kuita munhu kana ari mubedroom right saka mujoina live ndiri palive nemunobaya institution zvekiption tatoti tichipinda neimwe topic inochemedza yanandakumbirwa navanhu asi zvino zvamauya kudai tichiga tichingoita mafaro tozoita pasecond yanga mama totanga imwe live ndiri palive izvozvi okay saka zvezvi tina kudisturba here tatatanga here zvinoita tingopfeka magirasi magirasi okay ndiri kuti ndisina kudisturba here SIS MELLY atatatanga kutaura tikumbopfeka magirasi iko zvino muyai muone zvatiri kuita kulive kwacho dongororai kulive tipfeka magirasi iko zvino okay alright aya haiti aya ndevanayi zvino munhu woti ari kudla ndivana ida kuti ambopfeka ina ndingambopfeka kadai mabonifero akanaka here how far hospital kwanzi ndoakupisa sazvino ndifa kunge ndichinja dressing ndinopfeka dressing inoenderana ndika nezvizvizvi ari kunzi akanaka hanzi ndemaslay queen kwena handisi slay mother night rish kwena handisi slay mother
ndinosileya ndiri mwemomu noita sekwewe aya munyareri muda kuramba topiki muita sekwewe madhayaisi nda kuramba topiki magirazi arifana pakawandisa gaisi mukuzvona atinga mapedzi akawandisa ende madhayarisika nangu handizvokutaura magirazi akawanda yarudu inini type yangu ndeiyi guys type yangu ndeiyi mukuona type yemagirazi angu ndeiyi type yemagirazi angu ndeiyi guys ndo yangu these are mines aya ndo wangu aya guys aya ndo wangu aya this is my type of glasses you see ndo my type of shades aya mukumaona ari tinted black iyo icolor what aya ndo type yangu iyi boy here guys pane magirazi ananda kuti upfeke zvino nachitotomakanya mukati kwati urikuda kuti magirazi usarungu uzvona hanzi akanaka these are my type of ningikiri these are my type of shades aya pane andachida kuti upfeke mangachi paidezara pai ari kupisa mazuva acho aya aripisa sure aya ndo wangu aya kwanzi ndomada uyautenge rosemary uyautenge magirazi aya come and buy the glasses saka guys maglazi ari kutengeswa anditika ari kutengeswa maglazi aya yaumira bhuka waona aya akanaka aya kavana mira kumasure kwangu aya ndevana guys onai mira sure kwangu kwakanyatsa kumira uri stetonyatsa kutokuona kusure kwangu aya ndevana aya onai aya ndevana aya anoita kuvana aya anoita iwayo anoita kuvana tinosera mabega akawandisa tozonyatsa kumavhura mangwana ade magirazi api mupfekedze waitiona ari kutengesa magirazi aya kaya asi magirazi ekuchupa ndiye zvibhokisi rose come here let's stand behind me iwava vasingadi kusarira mira yapi ava vamamwe havadi kusarira mira yapi vamamwe mira yapi vamamwe havadi kusarira akafanana nei akanaka yasi kuvani kumaziraini ari right not shading atena hakuna patisha pale shading atopera so right chidzosera muchibhegi chavo right takuda kuti tipinde panyaya yedu guys vari kuda maglazi vese antika please vari kuda maglazi vese guys get hold of me guys please get hold of me vari kuda maglazi vese titenge ngatisapotei mumwe wedu antika let's support one of our own ngatisapotei mumwe wedu titenge maglazi aya maglazi ari kutengeswa antika less than 200 rand anzoti yakafanana joijoi ndiye munhu akatofanana neni manje joijoi ndiye munhu akatofanana neni nhasi saka handisi kuvaona mucomment section maitana akasi mune flu here ndine masinus lucy undungu masinus anotonetsa masinus anonetsa anotonetsa zvekudaro masinus zvekutoita sevhiye zviya mazoro ndichoti nani vamwe vakana matuku akapera angu asati apera ndakatomira kuti pavanoyanisa nendimbona matuku afutike chitu pamwe zvinenge zviri patiri zvinenge zvichida more prayers umeona guys saka ndisi kuvaona guys kuti vafamba nepapi saka regai tipinde muchirongwa right inzwai guys break the silence antika break the silence guys we are here with this topic anditika the reason why I chose this topic anditi vanhu zvandiri kutaura nevanhu mazivano anditika kuseri uko nyaya idzi dziri in line
nezvekuti vanhu vakaremerwa. Mumwe mwana akandifonera nezuro. Apparently I tried to get hold of the husband kuti nditaure nawo. Rosemary aripo kuCape Town mafuta ikoko, but murume wacho nditoda kubata murume wacho nasanda mubata kuti nyatsoziva kuti nyaya dziri kunyatsofamba sei. Anoona ndinyatsoshiya kuti zvinofamba sei. Andimazviona. So hanzi register to 42, right? Saka nyaya iripo ndetinyatsoya kuti nyaya dziri kufamba sei guys. Handisi kuziva kuti zviri kumbonyatsofamba sei, but handitika vanhu vakaremerwa kunzoko. Ndine murume achida kutsvaga pana kuti mukadzi ari kuchema. Mukadzi ari kufunga kuti ndiyo kupererwa noupenyu here kusiyana nekuti murume amboda mumba or things like that. Handisi kuziva ini guys. I might as well call the lady, maybe mushinzwire. Mirai. So I want you guys, this show, zvekujajana guys, imbomirai. Andika, let's have this show. Let's allow people to come here and say the problems that they are having. Andika, let's allow this show. Let them, cry if they are going to cry. Let's listen. Andika, our job in any way is to just listen. Antika, let's just listen. Sympathize nabo. Zvekujaja whether auya nenyaya kuti ndakabatwa ndichihura kana ndakadini, today is not the day yekuti judge. Let's just listen. Antika, if we don't have anything better to say, let's just keep quiet and listen. Antika, let us be there for vanhu vachafona vachitaura zvinhu zvakavatakura zvakavarembedza mukati memwoyo wavo. Handiti vane zvinhu zvakavarembedza mukati memwoyo wavo. Let me try and find this child. Let's hope mwana yanodaira. Hana data. Mira ndio namba yake phone pingo connect. Hana data. Hana data. Right. Let me try and call it direct. Hamungazvura iri varume guys. Hamungazvura iri varume. Hello, ndaona kuti hauna data. Oh, right. At least nasiri kusekerera, that's good. Right. No, I'm just here because I didn't text it. I'm not text, so I was worried. Akutextira nzichi. I'm not one of those answers. Saka ndozvari kusekerera. No, like ndangofara kuti munhu andisanditextira again. I'm just here kuti munhu anditextira again. Kungosara kuti kuti aripi. Ndichataura naye ndini ati kuti ambotaura hedu but atinanyatsopedza nyaya yacho. Ndini vari achauya hake. Saka izvozvi right now as I'm talking to you ndiri palive. Ndine show yandikuita inonzi break the silence. Handiti kuti I'm allowing every vakadzi vakaremerwa vane whatever that they are going through to come and vent. Vachitaura zviri mwoyo mavo, vachitaura isusu uya sevakadzi vakuru, we are just going to be there for you guys. Andika tichiteerera kana tichikwanisa kubatsira iwo nemazano, then we help you. So ndatanga kutofunga kuti ndine situation yako ione quite a few vambonifonera masikati concerning nyaya dzavo vamwe kutokundikana kuti kudii ndiri kukufonera inese kuti if you don't mind share your story with other people and with these people, the ladies that are here, then we will take it from there. Kutaura your story. What is bothering you right now? You might create a story yako. Oh, so like now or like if about WhatsApp, Papa, it's both. They don't need to know what you want. Just say your story, Papa. Okay, story right wakada WhatsApp, Papa. Okay, so again, so it's under the told up and a customer. Also a customer, all right. So I'm going to be Alright. Sharp. Right. She'll come be canapé and do a customer.
anditi right. So ndiri busy kuita matalks nemurume uyu kuti mukeshi musikana ari kundikana ari kuda munhu wake murume wacho angobuda mumba ehe handiti kakangobuda mumba nebhutsu kwai nebhutsu nepeya mbiri dzebhutsu nehembe kuda peya mbiri futi nemapepa ake ose mapasipoti nechii akabuda akarova pasi handi muri kuona. So hana wakataura ndikuendi kana tikudii but akazokomikita nasisi musikana achivataurira kuti ndiri kwandira ndichadii chichi meno nyaya dzingoripo. Pane nyaya dzekuti achazvoda kuti akuudzai oga indisakutei ndokuudzai handi achakuudzai oga kuti nyaya dzacho dzakamira sei handi wazviona. Right, saka guys I'm opening the lines ndakubvisa iyi handiselina vari papo varipo here hanzi who cheated. She will say the story herself. She will say the story herself, not me. Right. Handiselina varipo here mupine number. Pina iyi number guys, pina iyi number yekufona vakadzi muchifona. You are allowed to come here and cry. You are allowed uyako ucheme. We are there for you. Today we are your mothers, we are your sisters. Tiri pano. Ya musikana yakaviga pekutendai akavigwa murume wacho akavigwa right. Saka fona itinzwe even if we can take about 3-4 callers before magetsi aendera vamwe handimaona we can get to hear your stories and break the silence guys. Whether it's a situation that is happening in your life right now hauchatozivi kuti woita sei, this is the platform for you to come and share your story. Handimaona, this is the platform to come and share your story. This is the time for you to come and share your story. Fona itione kana pasina anofona muri bho ndoinda hangu tosangana mangwana ndichiuya nevanhu vane nyaya dzavo zvanasi ndoinda hangu kana pasina. Namba ndakapina vane zvavari kuda kutaura please. Namba dzasiyana sei, namba chaendei ipapo paita number 2 apa. Which one is the correct number? Which one is the correct number? Paita ndiandiselina or one of the admins anyora 064 imwe ine namba dzakasiyana and then iyo number iripo guys. Are we having people who are going through some stuff? Break the silence. We are breaking the silence. Sandy. Hands havasi bhoa vakuzvuraya. But that's what I'm saying. Kuti ngavatry kuti vadi vafone tinzwe tionesane. Even varume zvakare you are allowed to call in. Vanhurume you also go through some stuff. That's why varume vari kuzvuraya. Varume vari kuzvuraya because they are also going through some stuff. And saka musanyare uchizoti wakaremerwa wakatakura handitika wakaremerwa wakatakura musanyare. Call in right now. Let's hear what's your story, what's your issue, what's going on with your life. We are here for you as your sisters or as your mothers. Ameno amunenge mangoda. Zvakakomera izvo kuoma ndiko zvakaita tukomera izvo. Hello girlfriend. Hello. Network. Network. Let me try and call it direct.
Hello. How are you, break the silence? All right. All right. I think I'm regretting my technology. Visai phone you loud. Magasa phone you loud speaker Visai. That is. All right. That I'm regretting my hasty marriage. You are regretting that marriage that you are in right now. Yes, and I'm going to make the first marriage. I'm going to get it right. Makabuda say ku first marriage. First marriage in the Zimbabwe. All right. Achibva uya kuzoshandira kuno kuSouth Africa achibva mukadzi. All right. Saka the moment ndakauya ndine vanatripa mwachato college zvake izvozvi. Okay. Saka the moment ndakauya kuno kuchida kunoti nchimboyo kumurume passport yangu yanga yabuda. Ndasvika mukadzi atori pamba bandita rafu. All right. Ndakadzokera kumba ndotaurira vanhu kumba kuti ndozvaitika. Saka murume wakazodiscover manje kuti zvaangaita iwa dzakamuka atanga kudzoka bheki. But ini ndandatoyo kuno kuSouth Africa ndandakutoshanda. Then ndima zvakangoitika pekutanga ndozvakandigova ndima ndangomusiya vandati handichadi. Because hama dzekumba kwavo vanga vandituka futi kuti unotera murume wakazvitsvaga ndiwe chichi. Saka murume wangu akazoenda kunoitwa kuchirafu negirlfriend. Vakangondinyengerera ini vandatoti handichadi vandanga kushanda. Ndipo ndakatanga kudanana nemunhu ndogara naye zvepati takatochata. Murudzi? MuZimbabwe. All right. But munhu chimwe zvambura nebasa ndosaka ndaiti kana auya muzotaura naye bhuzi zvichahapo saka ndatomboona chance kutombotaura nemi. Pakanaka. Saka anoita sei uyu mutemo? Ndikuti nditaure nevanhu even my friends. Even with my sister tatiri very close vanoshandira undibrand, but for now she's limiting kuuya because my sister she's single, so unotoona kuti munhu haasi kutoda. Okay, saka ari kuda kuti mugare muri one mumba imomo, no friend, no talking to anybody, just kuti mugare muchingori one. Signs, red flags of a narcissist. I think anenge achikanyadza kubasa kana tichibata ndino zvatinomboita zvangu. Right. Ari kutaura kuti mumwe wedu ari kutaura kuti ari kuregreta kuti akasiyira first marriage yake. Nokuti second marriage ndo yavava. So I did ask kuti chii chakaitika first marriage. Akati first marriage murume aigara kunoko, andika iye aigara kuZimbabwe. Then murume ndobva aita mukadzi wekunoko. Aita mukadzi wekunoko iye ndobva angoya kunoko. Mukadzi yakutogara nesi ndobva awafind out kune mukadzi arikugara kunoko. Ndobva zvamubata, ndobva arwadziwa, achibva abuda akatsvaga basa akatanga kuita life yake. Saka aita life yake kudaro murume achigara nemukadzi yakazotambwa rafu negirlfriend yakachigara naye iyaye. Ndobva vazosiyana, ndobva azodzoka kune mukadzi akuda kunyengerera. Mukadzi achibva amatsika madziro ndobva aramba. Anomaona aramba kudaro ndobva awana mumwe wakafambidzana nepanguva iyoyo anove munhu akatomuroora vakatocheta last year muna December. Imagine kuti vacheta December, January, February, March. No, it's last year that one. But still Last year our system. But still one night. Last year but one, that was 2020. Antika 2021 gore. Antika 2022 muchiri for supposed to be honeymoon. Munofange mutori kuhani muchiri honeymoon phase. Hanimona, but already akuvabvisa kumasisi kufamily. Antika akuvabvisa pafamily yavo. Havabvumiri kushtaura nemunhu. Havabvumiri masisters avo kuti asvike pambapa. Hatombodi kuti vaone kushtaura nemunhu. Anogoda kuti vagare vari one chete. Vakadaro. And I think andinomhanya kuti andirore munhu because ndakatanga naye for 3 years. Chitoshanda. Makatanga naye for 3 years inini munhu. Aimbove nestima kuti musataura nanhingere. Musadai here. Angasura tomboti izvozvo. Even masisongo vaitowirirana. He was very good. But munhu uye asingaseki manje munhu accept yake inorema. Isitaitira kuti ukatomutarisa unoti munhu hajairika. I think nyekuti basa raanoita. Saka hajairiki face yake inotongorema. Ukatomutarisa vese yake iri ukaona atoseka so unenge unoti isina yokumanikedzera zvake. Ko imimi makada nasei nefesi inorema iwe?
nyaya dzerudo dzinanetsa ndingowawira but time iyoyo taiwirirana yedu noti kuti chihuri chechechoka hatodi ifinaakaitwa action yemukadzi munhu wekuti aita chihuri but anoshusha. So I'm talking about Roa. Atumborowi but amashoko ake ndo anokuudza zvokuti anorova nemashoko ndongoti maybe ndikadai ndogona kurowa. Even vana vangu I think takatanga dana festival neme ndichiri kuchikoro akapedza zvese kuchikoro ndiyakumenedza kucollege izvo zvaana problem but anoshusha. I don't have freedom yekumboto ndino munhu unombotaurawo naye mukadzi wokuti ndombotaurawo nemukadzi nhasi ndine friend ndomboti kumbofarawo. So saka before muchiri mukomana nemuboyfriend negirlfriend muchiri kudanana zvese izvi zvekuti munhu aseki munhu papasina zvakatanga mapinda mumba. Pakatanga kuchipinda marriage naenda kuenda mumba kwawo chichi ndo pakatanga oneka michemo manje but kugara ake asingaseki munhu wanga ndagara chingoti ndo zvaari but I just suspect maybe basa rake zvake munhu asingadi. But aiwa basa rako unoita kana uri kubasa kana woenda kumbosiya basa rako kubasa woenda kumba kaunoitawo zvekumba uchinosekawo nemukadzi zvino kana ukatakura chisiyaio kana chisoja chefesi modziya fesi dzemasoja ani modziya wotakura zifesi riya ramasoja uchienda naro kumba chero vana unotiza zvi. Even pandakatotanga kudana naye aidozoti so she was my best friend but zvingatomufara asipo so akabuda so I was very happy so wakatombouya tikatombofara tikaita sei handina akazozvona pakamera zvake but handendo zvangoitika because I love my sister, she's my blood sister. Saka aona pakamera payakaita noise kuti wakataura china sisi wako aiva aiti noise zvake but zvekuti vakauya bcause sokangaumonditi mainini enda kurengerwa ndeyobva kwenu because chi murume nyana kusununguka maybe nekuti handina chi handina murume. Sisi wenyu vari single akamboona vane boyfriend vanotomboya wese napamukuru kunoku but vasati varoorana zvavo. Zvino vane boyfriend yako saka anofunga kuti vangakunyengera kuti kudii sisi venyu and vanotouya nemunhu wani sesanga vasiri munhu kuti pese pese vanotouya nemunhu wauwani. But nemi njero guys kune basa ripi risingasekwi naimi basa rakamboenderipi iroro rokuti chero president chiyaogadi chaiko chaiko anotosekawo kana tinaye. Munhu anogara ari busy. I got 2 children nematwins mukomana nemusikana nemurumei asingasekwi titone vanacho vanosvitsa gore muswa zvichireva kuti imi munotomutya niti murume wenyu handimudyi but ndinomurespect. Munomurespect kopa kuchinja fesi kwaanoita hamubvunduki. Ndinovhunduka zvangu but ndinoti handidi kumuratidza ndikutya sei but I just take a respect kwaari because time iyo akandichiregera kushanda akandizvora and zveshuwa ndakaregera kushanda ndinozoshanda zvangu asi anoita ake zvese kumba handina problem zvese izvozvo even vana vangu tsvuka ndanga ndakaroorwa vasikana 2 iteke zvekuti even mwana wangu nzvimbo college akabva andiluma asi papa ndiminyeperi zvese but munhu ari strict kastrict kaina ndo kanondirwadza strict kangwekuti handinawo shamwari yekuti ndomboto pane mudzimai unofanira kuita ukashamwari yako unoti even foni yangu ndianogara nayo iyoyo foni yenyu kana aripo kaakati hapana munhu asina chihure chechekuti mukadzi wakadzi shishika even akaitwa action dzeche atarisa aitise but munhu yekuti akataura kuti makuno makunoti foni ndeyangu yokwe hey ya zvakaoma saka mubedroom bondi racho nemunhu anenge achisingaseki asingadai munoriita akakukwindimara kudaro. Hello network yawe iri kutiza network mbinga kuti let's hope kuti murume uyu haasi zvakwayi kune makamera kana kuti foni kwai unogara nefoni haana kuisa rekodha mai vanoziva kuti foni iyi kurekodha kunomira sei tikazoona vakurekodhwa inu nai mwari jesu neyo fesi isingaseki vakatozo naimi iri ndo rinonzi jere chairo iri guys handizivi guys mukadzi uyu mumwe wedu tomubatsira sei foni yake yangoti nditi network maybe
Zvakaoma. Let's hope achatsoka. Asi naye varume hanzi taikwelenge bheki handina airtime. Handina airtime. Let me see. Asi naye vanhurume kuchiri rudo here kana uhliwa? I think in network. Let's see. So, hello. Hey, it's a WhatsApp call. All right, Sha. Nanda kuti wafanira bhekirike vafane kuwhatsapp tinyatsa kuzwanyaya zvomurume vari kunditauri naye masingasekiye chitongoti tiri pafoni handimuoni kuti asi kuseka tomutaura pafoni peisopa handihotukwi nemurume hanzi nauyoyo vana vanomudedza chiti huma rega kutisekesa iwe pazvinhu zviri sirias kudai musadaro musandisekeseni kwa vana vanomudedza chiti huma iwe kaiwe ekwana iwe zvakamanya iri sirias unoda kutisekesa panapa. Hello. Hello. Network iri kunetsa magetsi aenda so but ushandisa solar zvedu. Zvikuita wifi yangu. All right. Saka zvino pamuri kuti nditaure naye kana adzoka ndichataura naye hangu zvino haazondituki. Aiwa na problem zvake aiwa. Sometimes kana ari pabasa ashanda night. Ndakambogara zvangu naye ndichiona zvangu malive. Anoti zvisina basa chete pafoni haana basa nazvo zvakati. Since muchiita maprogram anonakidza anoti it's fine, this lady is good. Oh, yeah, answer this lady is good. Yeah. This lady is good. Like they be serious. Right? This lady is good. Akati malady haadi kuti pane zvimwe zvinhuka zvokuti zvinobuda zvinyadzi chichi haisina basa but akati sometimes this lady natilda moyo vanoita dzidziso dzakanaka. Saka uchataura naye nhasi zvino waindepi? Nditaure pafoni manje. All right. Yakabuda nevakuru nebasa. Asi achadzoka nhasi? Kudzoka muno muAfrica anodzoka nevakuru but anenge ari kuZimbabwe but kuzouya kuno SA anosvika muChesani nakai. Saka tomira tauye titaure naye but iwewo manje since une this feeling towards munhu uyu achikuteta zvakadai iwewo personally wanga wafunga udii? Vose yacho inonetsa takachata manje kana kuti handizozi kuti maybe anogona kundiuraya handizivi semunhu nebasa rake manje ndochi. Nai Lara ko waikuda kundiudza zvinhu zvakarekare zvoti maimbo handikutaura 1 week kuti maimbo zvinoreva kuti it's past tense handiti ndo zvakangoipa zvoti moda kudzosera vanhu past tense ndichivapa zvinhu zvakudhara zvakasodarika kudhara vakomana why can you not move forward sure moda kuti zvinhu zvakuti zvakatokangana uda kuzvidzosa how that's not being mature somebody kativei matured newewo unotoriwo nezvawaimbo asi wakahosiya handiti we all have, let's move forward.
So what you wangofunga kuti uite sei? Food yabikwa nemunhu wese wese anongodya food yabikwa neni chete. Kana kuti kana ndisi kunzwa mushe anoti kandibike. Aimbove nemwe mukadzi? Sorry. Aimbori nemwe mukadzi? Mukadzi wacho akatoenda anogara kuUK. I think akatoti beta ndimove out. Ndakazozvidiscover late. Mirai makadaro. Mirai rambai muri ipapo. Rambai muri ipapo. Oh, right. Ari kubhaza uyu mwana uyu. Rambai muri ipapo. Uyu mwana uyu ari pabasa titore nyaya yake tigodzibata kawani dzose. Hello. Right. Wa Africa. Imimi rambai makadaro imimi yenyu nyaya rambai toisa pa hold wako. Mirai timbotaura nemwana uyu. Yes baby. Okay. Hello baby. Hello. Yes, wa free handiti. Free but ndotangira papi nyaya yacho. Tangira kana pekutanga it's fine. Tiripo pane vakashara nyaya yava ndatombovamisa bhozi yori pabasa kuti vambomira ipapapa tozopesana yavo timboinda pane yako. Okay. So should I start? Yeah, you can go ahead. Oh. Okay. Ndakawanyikwa. Wakanyemba. Okay, there's no need for names. Yeah, there's no need for names, just to say the story, yes. Okay, I ended up with this guy in the name Motari. We just came about first and then we get pregnant. After that, I came across him in South Africa, and then I left him in Zimbabwe, and then he followed me from here. Maybe after 3 months, after 3 months pregnant, he came over and then he took me. So he started speaking with his family, and then he told me to come over in Joburg. I was in Rustenburg. Then I came over. So while all of us were not working, they just got us a room, and then he started working different guys. Phone yako ilipa loud? So no. Oh, kana tune ma earphones. And now my earphones. Okay, ili andisikiza kwanza usinyese ukikandira but it's fine. Try kungoti usiudze voice in the voice of. Alright. So what is Pasha customer. Yeah. Alright, ainda ko customer udzoke takumira kuti ada kutenga zvokuti zvibikwe. Okay, is it fine if we start this maybe past 9? Alright. Past 9, alright, iripo. It's up. Right. Ndikaimbomisa ari mubasa, ari pabasa ndofunga mu restaurant. Ari pabasa saka ndikaimbomisa kwai mapinda customer. Saka unenge achidauka kuti asave customer. Handiti, right. Todzoka kwa muri vakoma nenyaya iyi. Saka imimi nenyaya iyi ni murume uyu siri kuseka uyu. Mamuchiti mapinfuma dzenzi achida kudza kuti mudii. Ndaifundika takamboitwa counseling. Takapana andodzi yake muZimbabwe yakambondidza kuti ndiende kucounseling. Because angakundudza kuti maybe mukadzi kutangwa ndo zvakatisawo but aiti maybe zvokutaura kwatete but ndakazotobvunzwa nevanhu kuti ayatoti kandogare kuUK because akaziva takaramba ari muarea sevamwe mutemo unogona kungotsakatiswa. Okay, saka mukadzi uyo munambobvira magona kutaura naye timunzwe. We're UK. Who's even most of that in comment section? So I think ndikamukumbira contact kubva kumeba ngozodza ari baba wake handizosivi kana shoni ndomutangasi kana mchiwirana munogona kukumbira kana mchiwirana munogona kukumbira zvisingaiti anondida zvisingaiti saka mukumbirei zvakanaka musamutedza pane anything moti mbonipomufone manamba mamako chimbotaurawo sevanhukadzi chimbova mhorosawo anondida zvokutodarika baba vake anondida zvokuti ndakasamano churu chaina ndakutogara nababa wake so just appreciate kuti mama I love you because andinombona ndamuitira zvakashata
Alright. Saka anokupai namba. Anokupai namba. Yakaipa. Alright. I think kuti tikwanza kuti tizowana way forward ka. Chega itenge tamirira kuti titaure naye first. Then tonzwa kuti mutauro wakanga kudii. Tichimuudzawo kuti aiwa basa kana riri basa bamnini munosiya padhoo kana moya pagedhi kana moya kumba kana mopindawo mumba makuita zvemba yenyu. You are now a family man. Hamusisiri munhu wemutemo kana mapinda mumba. Mutemo kubasa kumba yaifadha. Mouyawo nesmile kumba tomuudza. Probably ari kushaya munhu anenge chokwadi. Isusu tinotongozomuudza hedu nokuti ugagotidii pafoni. Akamboudzwa nehanzvadzi yangu inogara Kempton Park but pandakatomuda kwapo chomwe munhu ambogara naye pasi like munhu asingadizikanwa basa rake manje. Saka I think adizikanwa basa rekuti anoshanda kupi. Hatinei nebasa rake hedu isu kungomuudzawo zvauya nomwoyo wedu kuti mainini vari kuchema. Tadii tambozama kugadza zvinhu zvebasa wake aiwa kubasa wake hatinei nako. But Kuana is very lovely. Kuana anoda vana zvekuti hatombodi kunzwa mwana achichema. But hazvina basa tanoda vana hanti vana vake anofanira kuvada koimimi nokuti ipapa muri kutochema kapa. This is a cry for help. Kana akachemera vana vake ada vana vake komukadzi wake. I'm feeling nditombofara ndatotoona maybe tinasimbotora vanorari navo ndimboendawo pafoni nimbotaura nevamwe. Alright. Saka mune mazuva enyu maviri matate kufara mangwana tofara mangwana mufara tofara nemipano nhasi tafara mangwana tofara nemipano Saturday anenge asati tofara nemi futi Sunday uzouya hake mudzokera henyu mukunyarara muri nyarara. But hamubvumidzi kufonawo muchipawo input muchidii. Chekuti pakazoita nyaya manje ndizofona ndichipawo chidaidai manje. It's like anenge kutonondi ndatone communication nevanhu vakawandisa. Menoti I think anofunga kuti maybe pane zvinozospreada kuvanhera handisi. Alright. Saka zvino munhu zvapandinetsa apa. Munhu neuserious waanawo mainini. Saka mubedroom naye angorova serious kudare. It's like ndozvatori. Zvese anoita hazvina problem naye zvese izvozvo but ndakaita nhombe yevana vangu last year muna March. Izvi vana vangu varusvisa gore dematwins varusvisa gore musi wa18 March this year. Next week. So pandakaita nhombe akandiudza kuti zvinhu ndichisomba kuti kunobarwa matwins and I have to do DNA test paunobara. Ndikati no problem. Ungandangoita nhombe tigara tesiwa. Zvonzi I need kudoda kuchengeta vana vangu chizwa kuti ndiri kuchengeta vana vangu. Yo. And ikapo zvishuwa because iwamba mamo nehanzvadzi yake matwins. But ndakabarwa matwins zvangu zvishuwa. Vomena DNA. Ndakatoti ndichibara nhasi 1 week I think. One week DNA akaita zvekuwafona zvekuwauya panapa. Tachigara kuPretoria madhiza chasati kugara kuAlberton. Achibva pauya achibva aita madhitesi. Ini hanenge yakutokurovera iyi Nicole. Munhu anoti muchigara misingakuchinda kumaDNA. Ndakatoita nhombe akatondiregera basa iwe basa rauri kushanda basa ndaishanda mumakitchen but ndaishandira muenjoy yanga ine mari dzake ndaitawo mari yakwandi. Murungu yakasara achichema akatokufonera ndikamutora mutsvagira munhu akati haasi kunditi handiti mari yauri kupiwa iyo I can give you 5 times. And ndakazodiscover basa rake after mapinda munereki. Ndasinga aingondudza kuti ini ndinogwafa. Saka ndakazodiscover basa rake pamuchat. Fact pamuchat ndopandakadiscover basa rake because mafriends akanga ari nepresident nemapresident akabva kuvakuru kustate house zvinhu zvakawanda. Saka ndopandakazodiscover kuti ndozviripo. Achibva azondudza manhero acho tapataenda kwaani ndopavandudzwa kuti
Pindu zviripo, but you must just keep your secret watch. Saka wani munhu makangoenda futi akangoita ndanotoita picture iri muri mundege ndichienda kwani munhu angu dai Takatenda kwani kuUK, takatenderwa tiketi kubasa, tikaenda kuUK. angoti zindipinde zvake kudaro. Anotaura zvake kuti unenge achifarawo so kana kuti une chakati chazodai kuchifara like anongoti hakuna training yakadaro. Hakuna training yakadaro pakomana. Hakuna training yakadaro. Haiwa. Training yechi vanomutemo wedu. Hakuna training yakadaro. Hakuna tichakatogarawo mudzimba nemaexisoli. Maexisoli tinawo mudzimba chavanoto manifest dzohlisa dziya. Asi hakuna zvakadaro. Vanotoseka tombotoseka vanotoseka square. Haitoseka. munhu akatobarwa akadaro. Munhu akabarwa akadaro. Ndakatombotswa kwakukura but vanotarisira kuti ndiva 73. 73. Inini 85. Difference yenyaka yenyawo saka maybe vanenge vachitya kuti muchamhe munogona ngochamheno uri zvanenge achingotyawo. Zvimwe zvese zvine mari chaiyo inotopindira mufoni mangu and chaanotoita manje ndikanodhirowa mari ndikanotenga something mameseji anopinda mumafoni ese asi munhu uya kuti kana kuti magirlfriend chichi even vanhu vakambodomitra maaction ezvekuti munhu ane mari chichi but just like anoignorwa munhu kuti hameno zvaari handisi kuti murume wangu haaiti ndinotaura naye foni kusasekerera ikoko ndinokutaura naye baba vanditi wakusisa kuti haufa ndinotaura navo ndizotaura navo kuti kudii vanoitira kukakuendekana vakatsivirira vana vakaseka matikoni nemunogona kumbowasekesa pamwe semunhu wake ndakaona kuti muri munhu wekuti hamutarisi munongotaura zvakataura kuchitaura chokwadi ndikasa vanhu pafoni ndinotaura naye muda kukwatisa mukadzi kudaro munhu ngaudziwe chokwadi aiwa bamini mupamuda kusekwa muchitaruda muchiseka nemukadzi muchi iyo lulai munhu anenge ari serious naimi zvonakidza zvofadza akatonditendegera basa tinokona uchishanda mari yoshandira isiki mani saka ndiregere basa anogotambira mari musouth africa chaime chaigara kupretoria ndokwatakatanga tigara tese ine bhatazotenga imba kwako patakachata matenga imba kwako kunokundokwatinoga saka pandakaita nhoma ndo pandakadhisava zvakawanda because aibandozoti zvine even kuclinic ndikuperekedzi even akanoona ndichitaura pafoni anomira ndokutaura kuti nani asi chinoitika pani chikuti mukudla henyu mari mainini mari mukupuwa mugere status zvakanaka chose mukudzaima muti yakanaka and everything but mufaro hamuna ndizvo zvandositaura kuti munozokundwa henyu nemunhu akagara ake mu1 room mukuku wake akavata nemurume wake muchi1 room mukuku asi vari kutaura nyaya yoseka motokundwa mai vakamfoti baba vakamfoti vari kwavari because ukasvika paponesera kuti vapa pane mufaro vari pajoyi asi vari pamukuku wavo. Ndinoda appreciate cousin sister yangu anoshanda kupretoria kumakitchen achitomboenda kudai akaenda kuufaidzo kwabasa wake ndototi dai ndirini zvangu mari yacho saka haina basa kana tidai hachinakidzi mari yacho nokuti mari yacho inakidza uchimbobuda uchinda kusenton uko kana kumelrose ako uchimbonoita shopping zvino kana ichingori mari yekuti unongogara nekadhi mari ichingoti tindidi kupinda asi gedhi haubudi foni hautauri navanhu haudii hambotipewo tibatsira nekudla mari iyoyo saka imari iyoyo muri kuisepi mari iyi muri kuisa kupi yamune muchingopuwa noti gedhi hamubudi kaini saka mari iyi muri kuisepi yamunopuwa yose aiwa totenga like madhesi lockdown taitenga online but kutenga sometimes tobuda tese zvedu totenga anotenga kungana muchida kuita shopping yenini yechikadzi kutendererawo muchitengawo zvamodawo muchitwawo musoro muchitwawo maoko and things like that munzara mune muchingoperekedzwa last time ndakazofonera tete kuzimbabwe ndandotenga zvinhu zvemwana because aingoti tichaenda but ndamtobuy online achibvaatizvonye okay wait ndiri busy ibva abuda nebasa saka handazi yake munhu atofamous muzimbabwe ndimai
my person babakanza but vanhu vatori famous vandakufonera vandautsanangurira vakatombotiita counseling I think 3-4 times pastor namai vavo vachitiita counseling kubajeshi saka ndazofanira tete ndikatitete matezi ekuenda kulivhara vana kusvika vozotanga ndozoti kusakati saka ndokumbira umwe tizotenge zvevana maybe ndikabuda nemi anonzwa chii chicho vandatovatengera tiketi titochibona watengera tiketi timuezi tenga zvivana ndakatoti ndiperekedzei angatori pabasa muchotsvaka kuti okay it's okay muchingoze zvakawanda ndozotenge matrins but anotenga zvingachete anambocomplain atatodzoka tete vakaita 1 week kuti vazodzokera zvavo but tete vakatopedzera vanoti just pray chimboitwa mafasting uchinamata chibodzi vanhu vanotonamata vanhu vanototsikana tete wangu ivavo andanzi yake but aisi andanzi yake munhu mumwe chete makazini saka izvozvi uri safe here kula vataura nyaya yakadai sefanaiaa aiwa ndadisconnecta zvese ndiri safe ndakuzviziva zvavo kumafriends mucomment section anenge andiziva sei mataura information nekuti takazobva kwakatikana mugaro wakatika dai hanti vanenge vachiziva handina mafriends pandakaroorwa inge ndeishanda magechi chena ndoreva mafriends ake I mean mafriends ake ndoreva mafriends ake echikadzi echirume achiflowa inini achanenge aiwana kuti mafriends ake vanekubasa pano panofulawiwa nemunhu wese kona wese pane vawanhu kuti tikakudzai you be shocked tozovabata kuseri kuva kutenga kuseri tototaura kuti munhu ighost hamusiri hakuna munhu akaita seni kudai nokutipodowa kwanzi hamuzivi zvamukutaura tiripo zvedu tozotaura tisi madhari sei nyange kuti madhari soti tisi madhari dzacho but handinombotaura sare munhu saka munhu angotanga kuti ndawakadaro ukailini pane pasina proof because anambotaura sare munhu plus handina masecrets andataura akashata handina zvandataura zvekuti even kana akazvinzwa kana akadini and just looking for help and achakuonai futi achakuonai like munotouya pamara its like ndi munhu anotengesa zvinhu zvakawanda ndinotengesa saka nokwanisa sekuti ndodomboona mota yakati chiri chamari motengesa dzimota unouya muchiita semunhu anongotarisa handibati tosindiona saka ndobva handiziva ini ndonongwana munhu chero ndakapfeka masiki andibototi maivaya kana ungopetuka mangosvika uye panapa vanhu vanouya vakawanda ndinatozi sometimes vamwe vanouya kugaraji vanotama appointments ndikauya ndikaudhubha ndaikola ndikauya ndikadhubha niye nditombonamata ese ndikauya ndikadhubha ikoko mati ndikauya ndikadhubha kola kumba ikoko kana panopanosvika vanhu vakawanda but vanhu vakawanda munhu anogona kuuya kuti ndakuna mota yakati wotodziwoenda business unotobva kuti munhu auya ngoona haasi saka pabhizinesi apa sezvo muri munhu webhizinesi unoita sei bhizinesi iye asingadi kuti mutaure nevanhu kana asipowo zvinhu hazviti mota hadzitengeswi ndotengesa but mostly vanhu vanokondakta whatsapp number yake haichinji saka kana aripo iye kana saka vanhu vanozoona mota kana iye aripo kana asipo mota vanhu havaoni dzinogara aiva vanouya but kuti vanhu vasvike pamba vanhu mostly ndofanira munhu unosangana nawo kugaraji but what's the difference handiti asingadi chotimumikise nevanhu apa munosangana nevanhu kugaraji asipo ndinosangana navo vanhu but ivo vanhu vachinofunga vakazodiscover kuti handisi munhu anojairika uyauya matopindawo musitaira yekuti nematojairiki ndatonetserwa nekugarawo ndichiseka kuti ndechekuti unoti hazviiti okay even mukamona pafoto chaiko munhu atoti okay asi
Alright. Aiwa tichazama kuti tionesa tombotarisana naye pafoni timbodza kuti aufa. Because next week selling like it's probably out, so I took 1 week off. Alright. Wakabuda nzokani 1 week off. Next Monday. So I think I think Buddha the quarter to 8 actually found no crash. Oh. But I pocket to customer and garage. I went up short towards Okaja, but I think that's busy still. Saka izvo zvikanasipo kudai anotengesa ndiani garage ndova. Kune mukomana ariko. But pane zvimwe zvinhu zvekuti ndindendi anenge achidai ndini anondifonera ndoendi. Like masikati ndatomboendi. Oh. Kune mukomana ariko. Alright. Aiwa tirega ichitefesi anondifonera. Oh. Saka tirega timirire first step yekuti timirire baba vadzoki. Titange tisaurana pafoni tinzwe kuti yachakamira sei then tizoronga kwa ipapo. Chionesana kuti chinza chiwana mataura tichi. Alright, maita basi. Alright, I think you now feel better. I'm feeling better now. Ndetomboona zvangu wasipo sonombotedza mumalive ichiona zvangu malive. Okay. Alright. No problem. No problem. Kola tichitaura ini. Hey, thank you very much. Alright, sure. Alright. Saka regai titangire tichimbonzwa murume wacho tanoti kudii, then kana achinge azotewo kudii tozoona totora nyaya starting from there tozofamba nayo handichika nyaya. Right. Pane here mumwe arida kubreak a silence. Do we have somebody else who wants to break the silence? Aripo here mumwe who wants, do we have somebody else arida kubreak a silence? Ingo yako yanga tina 9 or 29. Aripo here mumwe arida kubreak a silence, guys. Do we have somebody who wants to break the silence? Ha? Saka muri bho, hey. Haiwa muri bho zvokudzwa izvi, totenda Mwari. Totenda Mwari, haiwa zvinokudzwa izvi muri bho zvekuti. Ndikaendimirira mwana wayo akauya ndoinda. Just because muri bho muZimbabwe. Aiwa saka varume vekuziva varume pamberi nemi. Muri kuchengeta vakadzi zvisingaiti. Onai vakadzi vari zi zvavo. Havana zvokutaura. Aiwa varume pamberi nemi. Rambai muchichengeta vakadzi. Kwaifonerai mwana wenyu uya. Butler. Butler ndaenda vene madzidzi asina mbondifonera. Mupenyu here Butler. Butler. Ndiani mbotsvaka mwana wangu wedu wei. Gaiti mbobata Butler. Butler asi online. Hanzi ini makandibloka. WhatsApp ndoda kufona. Hanambokubloka ini. Handina mbokubloka. Ndiani Anesu. Ndina mbokubloka pa WhatsApp ini. Ndichikublokere wanga waita sei? Hanzi varume drone. Pane vanavo. Pane vanavo. But varume also. Zvakaoma. Kugara naBoko Haram mumba imi zvakaoma. Kugara neBoko Haram ndeni.
Alright, mire mbukata pane arufona. Hello? Hello, SIS MELLY. Triple line. Tipa life. Zikuramba kuita. Alright. This evening I wasn't going to. Alright. I wanted to say maybe. I would like to tell mother, yeah, mama, phone and started near and in a way I feel like that 20 batira cannot answer the batira. But simply is a decision and the guy last year. Alright. Because most probably if I didn't do what I did, I'm going to ego in the next 2 years. Alright. And most probably at that time, I understand when someone because I haven't been married yet. I was about to get in, then I decided not to. Okay. Actually in that denial space, because from what she was saying, I understand she, and trust me, I feel like there's a lot of things that happen in 2 years now. Alright. There is a lot of things, because even up to now, there's a lot of things that I can't even say. You understand? But Okay. somehow I'm happy that I got my freedom back. What in your case, what was really happening, baby? I really can't say exactly but all I can say is it's almost like what she was saying. But maybe in my case different practitioner, we're still young, so to say. But there's this protectiveness that is so serious to the thing that you carry like you end up like trying to fix your life with the evil around that person. Until what you have, I still like I know personality. Yeah. That was the whole kind of thing. And it was before you water or wife. So yeah, so it wasn't serious, but like trust me, when I it was going to get serious. True. I could tell by it. True. And those kind of people they will do anything for you. They'll even like take the moon from wherever it is and bring it on your lip. Like she was saying, Bagenda Kupi, somewhat she was business. And for a card, and for a man, everything will be happening. But then and also like what she was saying, like the things that she wasn't told before she was married. Understand? Then she realized later. I'm married to any happening when Mumkads or Traga City where I was they've out of shelves to find out issues. And I was just thinking, I feel like I'm the one who overshaped and the difference is and now that matter I'm rest assured no matter what comes, the person comes back, I'm not going back. I was assured. But most of you understand how it is these days because if your parents were like willing like that to even do everything for you because 2 minutes because they want to make the claim known. But I mistake, but from listening to you might be like, I can go to Kira because apparently I'm not yet married and we were about to, yeah. But then from what she said, trust me, my at least you escaped. You made a perfect decision. I remember, I almost called you last year. I almost called you seeking for advice last year. Because with the thing that was happening, I almost called you Auntie Selena. With the thing that I follow you, I'm sure I'm going to yeah. Yeah. With the thing that was happening, I felt like I needed advice, but the advice that I needed was not from my mother because I felt like with where we were going, if I tell my mother, she'll probably like see me in a different light. You understand? But which wouldn't want that when you're starting a very good mama. So I feel like, if I'm proud, I need advice from SIS MELLY or Auntie Selena. I almost called you. Then I decided, you know what? Why do you need to call people to validate this and relationship? It is not working, Sienna has. Sienna has. And to operate, I
And so the marriage, trust me, this is advice to us. I know what is the wrong one. They can't call you and tell them a privilege. But trust me, people are depressed because of relationships. People are doing the most for men in relationships. And I understand marriage is an achievement, but the marriage is not everything. And look, right now, I can actually look at my relationship and actually see what it has to do, but this is not okay. But for him, when I don't pick up dress the white, it's okay, but at the end of the day, don't my cause and stand up where you are. And also, in my academic, not this was the need. My avatar, I would use I don't think that's a good idea because the moment that when going to see you and realize with me with the system is going to know what happened. No, I don't do what. Don't do what. I just want to tell you that I like, I tell you one, and trust me, it's going to be over that late. And I feel like because she's not sharing everything, trust me, she's not. And I feel like the best way that she can do it is maybe you find someone else to help her assisting me so that husband might not that's just what I think. Because my tumbo I put out I won't everything. Because the name also I know but if the person now actually sees this life and hears my voice in the shower, it might also be like, oh, this is our Peter and try to do something to to attack me in any way. I know because I find my tumbo so I don't know how it works, but the love will be there. But at the same time, the overprotectiveness is just too much. It's extraordinary. My if only she. That's all I wanted to say. All right. Hey, thank you, baby girl. Hans Matungana Mari Madam because she was also in a kind of similar situation. Yanga nayo yakadaro asatanga anga kuda kutopinda muchita kutorogwa patakakurumidza kuzvipika up kuti munhu ndozvaari kutondiita ndatondikanganisa nekundonikontrola iko zvino before anything isati apinda mumarriage ko marriage ichazita sei ndobvakurumidza kusiya handimona mwana mudiki tsvake mwana wechikoro ari kunze kwenyika uko right ende vanhu vagere zvakanaka vasikana gaiti tigare vanhu havasi kuda kuta break the silence. They don't know vari kuda kukipa silence ende zvichakunetsai nhasika munhu anenge achiti ndofona ndorega ndifone ndirege nditaure ndonyara hama ndozonzwikwa kana wawa wega usiku nhasi unenge uchibhutika udenda ndataura pamwe ndanzwisisiwa ndataura pamwe ndapiwa masaro amen. kuti yainenge yakamira sei hanzi hono dzavo dziripo vanochikakurikita kuti kudaro probably you are right. Probably you are right kuti hono dzavo dzinenge dziripo dzavanenge vachitya kodi kuzorohwa maybe. Pamwe varume vacho varipo Linda, pamwe varume vacho varipo Maiska, pamwe varume vacho varipo. Yanzi yakanyimaiona aita sei kundogoione pika wazana handiti zvemastreetini aita sei kana zhinji kana chida tomboona zvekuitika vasi ndoenda kune mbingauld tv uko kumbingauld tv anoposta zvese saka ndopanotomboinda ndonodongorera kuti kune chii zvinhu zvandaenda kuteedza mastreet mazona hai mayasi ndotambira kuwall kwangu uko kana nchida kuverenga noenda kumbingauld uko anofamba achitora nyaya achisa ikoko ndokwandotozoita kechapu zvamundongoonaonawo ndozvidarikira aita sei konga kanyimba mubhawo guys kanyimbawo aita sei hanzi poni kupi nailara mumuvhi here kana kuti munhingikiri apfirwa pai zvanga zviri genuine here kana kuti it was just action inenge ichingoitwa zvine zviri genuine here kana kuti guys zvinozongoeditwa izvo hazviiti kuti vabudise zvinhu zvakadaro direct kora kuwanzi yakora kukora wezve kora wepi
togomuziva kora uyu wekumpumalanga wokuuraya munhu. Zvinenge zvisi zvokuacta guys, hapana chinenge chimboitika paya, inenge ichingori action yefeki inenge ichiitika. Hazvitomboiti tivaite zvinhu zvakadaro patv. Kuti vaiti zvakadaro patv Lorena hazviiti. Zvinoeditwa guys, zvinoeditwa zviya. Kora kwaikora kuAmerica ndewei kwanta nezveiko. Handivaziviwo ndinoda kutoziva kuti kora wacho unita nezvei. Kora wepi? Hapana ndomboziva ini Lorena, ndombozvizire tumasiti ndogokora ndiri mwene. Kona wemuNigeria wepi? Anta nezveikukora wacho. You guys ngazvizivi. Anta nezveikukora wacho anta nezvei kwaikora idhenza wepi? Guys, hatindoziva uya kumpumaranga here ukuuraya mukadzi uya kora. Kora ubhidhi muNigeria. Zivini guys, handimbomuzivi kana handimbomuzivi. She was at American Got Talent. Handizvizivini tutazivezvizvo. Kwemi zvevanhu vese vavana kora vanogara kuAmerica imunozvizivirepi? Mune zvitsvakei kumakuvanhu vekuAmerica. Saka motoziva vanhu vese kuAmerica, vanhu vekuNigeria zvakaoma. Mune zvitsvakei ikoko? Ndakukonewa ini. Unosvika mutsvagei ikoko? Kwenyu mapedza kuZimbabwe? Inga kwenyu kuZimbabwe kune nyaya dzinonakidza wandzinoputika. Wamokusvika kwana kora kwacho kuve muchidei ikoko? Yena umwe nechadzoka. Kwaitinge tichitenderera masiti. Ende munotenderera vakomana. Mandipedza. Mandipedza. Munotenderera wena. Kunozivana zvanakora ivavo. Ina ndivazivini. Kwaenda bva kwakora. Mugondisirawo kuWhatsApp kwangu inonzi link yake ndimbonoonawo. Mundisirewo kuWhatsApp guys, anodawo andisirewo. Mundisirewo kuWhatsApp ndimbonodongorera kuti zviko zvamuchiona izvozvo zvonakidza. Gaiti goendawo kunoona. Mundisirewo kuWhatsApp ndoona kuti zviri kufamba sei. Zvinhu zvacho. Right. Kola hello. Ndiri palive. Zviri sei? Alright, sifona akwe babo. Asi pamwe kuda expire amen. Manje tavanantora mu 300. Isa message tuone. Okay. Alright. Zvakakora zvakaita mbosiye kuti zvana tuone zvipano zvakora ndozvoona kana tapedza zvelive. Kora wacho kuti ambaira kunidza panapa nasi aita seiko. Okay. Ndamuona wani. Ndikuramba zvishuwa tsiro. Ndikuramba kufona zvishuwa. Kuno kwakatofurisawo. Yes. Zvaita sei?
the silence ndiye mamarriages SIS MELLY ndatambudzwa zvinoshira kuti I think about it mwana wangu anotambudzwa mudiki wake izvezvi zvinhu nenyaya yekuti takaberekwa tiri 5 mumba medu inini amdefestival mukomana festival mukomana kuchitera inini kotera musikana kumashure kwangu kwozoti mukomana kuti musikana kupedzera musikana kupedzera akanyora olevel last year but 2020 ndobabuda basina maths neEnglish so last year anga achiita maths neEnglish takashakirwa nababa tiri vana kudaro takashakirwa nababa vedu 2008 tinara migrate baba vedu vanoine purazi ndenzege kutaura zita vanga vaine purazi saka vaine purazi ndara vakazara kwakasara mombe dzakawanda mubangoita zvekubhirita mombe vanga vane imba kumasvingo imba mutaundi matinogara imomo kune purazi koko saka zvakadai SIS MELLY kubva zvashaya baba vedu mombe dziri kungotengeswa noenda vana sei mombe dziri kungotengeswa neboys mukuru mukomana izvezvi akati imba yemasvingo itengeswa pakatengwa moti chakaitwa chaito hapana inini ndakanga ndazvidamba izvi zvekuti imba itengeswa hamungatengese imba yakamira muchiti muchazotenga ground muwake muchibhotadza kuextera imba dzakamira mind you imba idzi hadzina kuextera zvanguzonza zvatengeswa ini anondogara kunaese kwakazotengeswa mota dziya dzakatengwa patengwa apa panyaya yagona kuti Mirai ndidaiso nenditrai kuita restart ningikiri foni tifonere vantorituma kuparatrai kufona I don't know chifoni chachidhura ichi saka chinostika chidhura chepalive chinostika chimbudzi ichi mirai titrai kuita restart tione kuti inoramba here futi kufona ari kutaura nyaya yekuti baba vake vakashayika handichika vashayika kazvarwa nevakomana baba vakashayika vanga vane purazi nemba kutaura saka break the silence ari kutaura nyaya yekuti vana bhuti mai havana sei papropati yakasiwana baba vakasiya purazi nemombe vaita zvokubhita mombe vakomana vanotora mombe vachitengesa mai havana sei mukomana mukuru akasvamba kuti ngatengesa imba yekumasvingo imba yanga isati igozovaka akatengesa mari haina kana sendi kana kutozomboonekwa kuti mari yafamba sei anomaona saka ndo nyaya yanga achitaura iyoyo ndikaitinzwa nditrai kudzokera kune mhaka iri kustika kuramba kufona zveshuru right that's better hello yes zvazoita ndadzoka kulive nditanga ndabuda kufacebook alright buda kufacebook hello tirikunzwa alright ini chekutanga ndoda kuti handishe hangu kastori kangu haisi nyaya hangu ivameno asi zviri kundinetsa mbichana sorry handisi mushona asi zvazondiseka alright chekutanga murume wangu hadi yake zefacebook saka nhasi avanenge vasipo ndosandati ndifoni SIS MELLY ndakaroorwa nemurume wangu ndega mukomana avasikana 4 saka murume wangu
like ngati baba namai havadi kuti tibude pamba chero yadambe ngandataura naye ndikati alright sezvako musingade kuti tibude pamba ina hangu anauramba kuti ana kuti tibude naangoti sezvo ndasvikawo sofa tine 4 years handiti nachomberawo kuti shamwari ungondisirawo ka 3 rooms kangu apo pasaiti papa namai kwete toenda kure wangondisirawo ka kitchen kangu apa asaka izvozvo zvakawana zvakavakira zvozvaubhuo ndizvozvizvi and then pane imba yandakawana yakavakiwa anhu vanenge vakasanganirana nanasisi vake vasikana ava4 kozoti iye vakabatsirana kuvaka saka imba iyi iri kunzi ndeyake saka ini nangu zviri kundemera kuti ndinoti imba yangu imba yandakawana yakavakiwa ongosvika ndichingopinda singatsobuda kosi pana ambogara kumusha futi aitombonetsana natete vanhu vadiki achitonditi hapana chinhu chako apa hapana mukoma havana mbonyaya kubudisa zvinhu zvakawanda pa saka izvozvo mashoko yanhu arisingadi saka mene kuti ndoda mubatsire kuti zviri normali here ndogara here pakadaro ndodii chero ndikati ngatimbotsvaga sendi hanzwisisiki anenge angori bhizi nezvekungoti chingoda kungoita nezvepamba ipapo saka ndoda mubatsire kuti ndodii ipapo nongogara hangu here ndova kuti uve mukadzi zvekunge une kicheni yako ungovawo nekatumba kako ndodii nenyaya yakadai ndo vana mamazibhoi varaitaura nezuro vaya vekuti anoteerera zvinotaurwa namai vake kana atozonzi namai vake chibuda uinde apo ndipo oida zvino pane kesi yako is totally different and handizvioni zvichiitika kuti amai vachatibudai pano because ukutaura kuti ndiye last born hazi last infact ndiye number 2 but vamwe vese vasikana vari 4 last born musikana ndiye number 2 ndiye mukomana akangotariswa but ndiye mukomana ega 1 saka ari mukomana 1 ese angashodzi ndiye baba vemusha saka vanenge vachiti hatobvi pamba apa kugara pamba zvese but chipari chikimaende pekuti anenge achinzi ndiye mukomana ega zvinhu zvese zvinenge zvichiitwa pamba ndezvake but kana zviri zvake manje iwo agara ipapo triki iri pakuti pakanzi pachina chinoitika let's say afa nhasi iwewo namuri pamba pake unongodzingwa woinda kumba kwenyu iwe nokuti wakawana musha uyu wakavakwa kudhara chero mombe ndatogoti ngatingotenga mombe zvona mombe dzababangu dziripo ndidzo zizvibhoso saka ini ndotombozvibvunza ndoti pamwe mwari haizi marriage yangu ndodii mune vana vangani nonguva mukadzi asofani wari nemwana 1 and 2 years saka asi kugara kwenyu nana vamwene pepo kuti sei kugara kwenyu namwene tara chokwadi namwene tanisina hedu problem yakanyanya pana ambogara kumusha asi hazenge taita problem nenhau yekuti pai vana vatete vanga vadzokawo navo pamba saka taimbonyayonetsana kozi vatete ndaiti like ndouya like taingoti kamuka kuseni toita mabasa epamba pandozouya ndogara pasi zviya zvotapedza kuseni ndogara pasi ndodaita tv uchauya wati ndaseta movie yangu yakadai reminder and ndoda kuona movie yangu kudai apa zvinhu zvacho I'm not saying kuti ini ndandisingarwe zviya zvekuti izvezvo zvatengwa nemurume nekuti zvinhu zvake zvaana ndiye asi pamba pavo nereminder yangu ndiyo alright onai haasimuke patv chero ukati alright ika ndichibuda panze ozoti pamovie yapera sotonzi mwana wangu achida kuonawo makatuni saka naizosvika pauzoudza mama ndoti mama ziraipere zviri kuita nani naanti pekutanga vamhenge vachimbomutsiura saka ndepozopedzisira ndazoona kuti ini ndini ndaenda kuda kuti kurwisanisa vanhu saka hazange zvakusazonyanya kusanzwisisika asi mai chero iye zvino pana azoenda kudzokera kumusha ndikana tete vasipo ini handina kuona problem vandigamuchira nemufaro chaizvo zviya zvokuti taambogarisana tichinetsana pana aona ndipe kungoti tete ava ndo vaikonzeresa kuti namai tisaurirana otherwise mama havana problem asi problem yavainayo ndeyekuti vakanditi mukomana hakudi tongogara ipapa ndikati kusvika rini tingori papa ndo pangori kusanirana kwangu navo otherwise vari munhu bho zvekuti handidi kunyepa vari munhu bho chero baba havo ndo vamwe vamboti murora dai aisirwa kitchen asi manje vamwe vakaramba chero vamwe tete zvikanzi aiguru mukazinge maisaimwe imba apa musha uyu ukasara uri dongo chagara chifunga mai ndiye mwana warifungira vabereki vake kuti vachakasira kufa saka inini ndodi asiwo vakavaka kwavo saka ndodi ipapo nyaya iripo inyaya yekuti mukomana i1 chete saka kana pakatadaroka haabvi handidi kunyepera kola handidi kunyepera haatobvi but kusabva kwake kwari kuitaka ndiko kuti iye ndiye ari kuzvida
because they ain't got the chokwadi. They ain't got the chokwadi kuti ndafunga kutsvaga stand yekuti ndinoendawo nemukadzi wangu kuitira kuti pakaitikawo anything chinopa mukadzi wangu asara agara nevana because pano musha wefamily hanimona haazogoni kusara akagara pana pachikondo family yese aigona kutomuda but problem manje murume wako wacho iye ndiye asingakwanisi kuti azvimirire saka panonetsa ndozotaurawo zvangu tomari ndinyatsokonfesa zvishwa chero akonfesa akukula vana baba namama vane imba yavo iri panze apa nditi yakamirira ivo sana baba namama ikozoti iyi akava chiyo ikasanganirwa navanhu vese pane TV saka kozoti rumu revasikana nerumu revaenskoti nereduru saka rumu racho ritori padhuze ipapo saka inini dzimwe dzenguva ndaikasira kurara asisineni kozonzana mavachi ende chokwakadi mamwuve unosura kusura kudai baba vacho nachizvicho avaonengwarara yewangonhazi chokuona resining fungai shuwa vamwene ndiotaura zvekuti unosura anti vafundiseka kuseni ndotisamae ndokuvaka fotebhuku kwacho here apa romu ravo ringori papa apa havarari zvichinwe chikuona wrestling havarari chikuona wrestling chero murume ndaazomutsa ndikati inini taura chokwadi zvazvinge zvadai akangonyarara oita senge chingori chinhu chingori nomati chimwe chingofunga iwo zvino kana vachitaura zvokuti unosura zvokudaro uri mombe iwo unosura we ikatipohoha pama kuda unonyanyawo zvekuti vanozviwa vari kudhaidi ivongo anditi taidya mitakura here tiri saka mitakura saka ndiyo yaikusurisa achera ndimi anditikafotebuku saka ndachembera here ndiri murumu iroro ndimiwo asi zvino kana vachihwa kusura kwako vari mudhaining iwo uri mubedroom kokuzoti wasa nemurume wako usiku saka vanohwa zvosezvo obviously taitomboti kana tangongoti paya nguva iyoyo aitongoisa speaker wongoisa chimusic but hapana zvinoshanda usazi kuti vasahwe saka sari kungoda chitengo kuti mugare pakadaro handitombozive inini ndinotoshanda ndozvandotaura kuti amheme pa ndotombotfunga kuti mwari imba yangu here kana kuti bcause mukadzi unge uchinzi mukadzi unokunge une pako asi mwenye wako anotogana kwai manxiwo unosura saka wakazodii wakazoregere kusura iwe inini hayo handingarega kusura here ndaingomuka kuseni ndovhura mawindo ndosachikazovhura mawindo daindichitoti mhepo ipinde wakaolandorani wakaozvirapa sei ndorani havatombozvitendere futi zvekare zvemishonga dziri mapostora tibate mishonga ndorani ndaimboidya ndichipfuura kumusha kwedu uku so papa nazorova ndichabate mishonga zvehanzi dziri mapostora but unosura kaandinoziva kuti ugadzise kuti nyaya yekusura kuti ipere sisineite shuwa musadaro naininazoikumusha zotine madya nyimo madyawo nzungu obviously kana ukadzorera zvana nyimo mutakura nzungu otoregedzera ivo vajaira handino chikafu chawebvite kumusha saka havachatosuri nacho but iwo samhano mapata chiajoni kudzokera kumusha ukatonodya unotosvika uchitoningirira uchitokanganisika mudumbu ani muri kuzona ndibatsirei baba kuti ndodii nemurume wangu muda ndomuda naye chaizokundina anondida but ane kamwe kaunhuwo zvekare zvekuti ndisanyanya kuvawo nemafriends asi achingovawo nemafriends ndongovawo munhuwo angoriwo chete asingawirirani nevanhu uri kuzona ndopamwewo ndozongoti hameno kuti shanje hameno ndo dzacho shanje hatombozivi kuti chii otherwise munhu ake ari right tongonetsana ipapo chete ndichandafunga kuti uite kwela ndichikudai ndakubatsira kuti mukurumidze kubva umubve pamba pamurume afunge ruviri kwela murume anoyarini kumba handizozive hangu amusha mhengangoti wiki musi waanouya musaisa spika iyi umeke sure kuti spika iyo yakafa handi kuzvinzwa make sure kuti spika yakafa ita noise yokuti vakumbire kuti noise kuti uvake pako patinanhinge pachadzokera kumusha noise yemubedroom here ndionozonyara zvema hapana kunyara unonyara chii unomukuma kuseni uchitochaira uchitoimbawo uchitonge everything is normal kola usatombovhunduke kunyara iyi ita kunge everything is normal ivo vanenge vazviwa ivavo
ukazvita rutatu chete vachidaro murume wavo akura zvakadiwa mwena ani murume wangu sate zvaro watezvara vakura kwazi murume wangu ndo 87 ini hainina kutaura chokwadi ndiri kuma 20 uko saka vatezvara vave kumasi vanogona kuita zvokuma 70 saka zvokuti kana ukazokuita uchanoizi kutorova nemadziro chako kuti pasina zviri kutoitika iro baba vatezvara vakanira mbuya vakawakuda zvicharamba kuita vachakubudisa mumba imomo chete ndo vanhu zvandautokupa vanotokubudisa mumba imomo kuti ngaabuda hatichazvikwanisi ukazviita 3-4 times ndokutaura vanodedza murume wako meeting kuti made kuchivaka chindaimovakapo bekutanga mufunge pataimboni tiri kumwe chete nonguva indivhara muromo mufunge kundo kune kubatirwa kwako unovharwe muromo asi unonyanya kuita wenoize ko ndingazive here paunenge wakurotomoka upa monenge warotomoka handiti obva akuvhara muromo kuti vasawe wakunyanya kunakirwa dzimwe anotakadza zvekuzvikontrolawo obva akuvhara muromo kuti ndiouvakwa muromo urikuta kufema wodii wakabva kwamuromo dzachizozogona kutonibatsira here kuti ndonzanga abude chokwadi anina chaizvozvo unotonzi kungaabude ngakupe stendi yako out of the yard ubude muyadhi mavo buda muyadhi apa nekuti mushai uyo wamai futi kunenge paimbogara baba ipapo ndozvakurambira inini reason yangu ndeyekuti munoona baba handizive zvavakambobata kumashure ukazotiwo baba vasati vaenda kumasvowe handizive futi zvavakabatawo uzoti niwo zozodii ipapo ukaiwo ende murume wako aiwa ngaite action ubve papo first plan yandatokupa iyoyo hamene kana vamwe vane mamaplaniwo but iyoyi ndo plani hombe chekuti uinde zvezvo waibatwa nemurume wako unyatsokuwedzera urume akaisa ruoko pamunhu umurume abvise ruoko gogo unyatsokuti achema chaicho uye hacheme inda chizvinge ndasamuchemedze chii iwo urikutadza kuchemedzawo murume iwe ngaachemewo iwo unochema wani but yati unoti unongotatidza kuzvibata saka dai ngaaregewo kuzvibata unozvibata chii chaizvo anozvibata panguva inonakidza kudaro regaiti varege vafonetizo kuti uridze meri chakuti tonge mudasvikigwa vaise kuzviwa uridze meri Alright, iri bomu ningina sengize sharp. Nai kutenza murume utapasara kutenza mubedroom. Kutapasara kutenza mubedroom murume. Achise, guys, inoza muri vadzinga vamabereka apa. Vamuzoti buda nemukadzi kuminde uko. Aita kuzhamba ndokungovagadzisa guys. Akangosvika 4 times kuti every night anozvitaka. naMwari vanofuma vakamudedza murume kuti meeting pano. Madi kuti tazafunga kuti madi kunovaka nechepapapa. Chinda munovaka nechepapa. Uyo mbva azinde murasimba rake. Nokuti zvokusura zvikutovanakidza kana uyo achisura zvikutovanakidza saka zvina nachoita zvinonyatso kuvakodojora mwoyo chaizvo. Oti mukachimba kunge pasina chiripo kuti makanaka Jesu makanaka achitoimba. Naide. Manguve rizavu uridze meri manguve rizabhosho. Muzimba makaoma vedu zviri kuitika kwaichakafudza dzimba vatsenga zvokwadinikiza mudzimba umu. Nine guys, handisi kuziva muri kuiona sei nyaya yavan'uve uyu oita sei guys, mune funga dzipamwe dzakasiyana mati wodii? Anzi daira imwe kola maiginowa ndibhatla uyu ndibhatla uya mira ichiona ndatotokangama ndibhatla uyu tongoya tovhunzwa zvokusura nabhatla futi panapa. Hello yes kola ndeni nyapira wana unjani?
hayi nami bengifuna ukubreak silence yami na. Alright, hayi usiyakuvumela sisi wami. Kwenzekala? Mina kodwa angishadanga, ngihlale ne-boyfriend yami. Alright. Angishadanga, ngihlala nayo, mina angisebenzi, yena uyasebenza. Uyenza yonke into endlini. So inkinga yokuthi ma ephuzile uyaphuza kakhulu. Ephuze kakhulu njalo. Ma engaphuzanga uyaba right, umuntu right, civil loving, yonke into right. But then ma esephuzile akangishayi yena kodwa amazwi wakhe ayahlaba. Abuya ephuzile uthola ukuthi maybe uyangithola ngisidla. Angibheke aqala ukungithuka, wena ufaka etafuleni. Cabanga akafulela ukudla khola. Ufakani wena yini oyifakayo wena etafuleni? Uyini vele wena ugudu ngayo lempilweni ngisendathi angithuka yenze yonke into. Ngizithulele ngingamphenduli ngoba ngisaba ukuthi maybe uzoba njani, uzoba abusive angishaya, ngingamphenduli ngizithulele. Ngihambe ngiyolala. But then into ekseni uzovuka ethi yena yonke into leyo akayikhumbuli. Ayikho le nto leyo, ayikho sisi wami, ayikho le nto leyo. Into leyo uyikhuluma uyazi ukuthi ithi ngikutshele kahle na abangakabafazi baphuza laphana e-comment section bazokutshela babuze bonke ukuthi mase uphuzile uyakhohlwa yini into uzenza izolo. Ayikho le into. Problem ukuthi guys mina ndikudze arikuthi arogara neboyfriend yakana kurorwa anditi boyfriend yake inomadoro zvekumwisa doro iyashandi boyfriend inoshanda sakanzi akadhakwa chete akapinda mumba akamona akagara patebhuru achidya hanzi anouyawo kuti akagara patebhuru papo uri kudya chikafu changu ofira chikafu chiya kufira chikafu kuti uyasiye. But my sister mina ngifuna kubuza why wena ungasebenzi? Angiwutholi umsebenzi ngoba lapho angasebenza khona kwavalwa ishop yakhona manje ngisadinga angawutholi. Ukhona la eSouth Africa? Ngikhona eSouth Africa, ngihlala eJoburg, Orange Grove. Alright, so kuthi wena uhleli naye nje because ukhona manje wena unayo iplan? Cause ngangisebenza vele satholana sonke ngisebenza kodwa since umsebenzi waphela sengibona nje umuntu uyantshintshela and mina nginama-parents anabo abanamapha. So ukuthi ngiyasola ukuthi okay mangisuka kuya kuyenzo yaphi because umuntu ovuka kusasa kuseni esithi okay angikhumbuli lutho manje sokuyime ngimtshelayo lapho ekuseni nayo sefuna ukulala nami ke lapho so kumele nami ngibe right ngilale naye ngicabangi lutho. No. But ukudla yonke into uyayenza lapha endlini? Yonke into uyayenza, bhadala irent, yonke into echi-right ihambile manje ake kusemsebenzini yonke into uyayenza. Athenge ukudla yonke into. Uyabona every Monday ngihlele ngikhuleka ukuthi uziminyango sithi because off day yakhe inge-Monday, Tuesday, Wednesday. But i-Monday yikho lapho ukuba nedrama khona ukuthi ngiyasaba ma ngizuminyango ufuleka ngizihliziyo yami ishaya ukuthi kwazi namhla kuyaba yini. Sometimes uyezwa ima esavula ibhadla ma ngikuthi ngiyadla ngihle ngivala ukudla ngihlala ngathi bengingadli. My sister, you have to get out of that relationship now. Ngoba ngicaba ukuthi okay uzofika yenza namhla ahlanga mayembulisa ngihle ngithi ngivume na sensiyalala athi ngiyakubhora mina ngifika siyalala ngoba ngiyabezama uku-avoida umsindo ngoba ekuseni uyajika yonke enedrayikhumbuli yasefuna ukulala nami so kumele mina ngilale naye nami ngithule. Guys, Orange Group people, Orange Group sisters, can you please help our sister? She needs to get out of that relationship ASAP. Guys, this is not healthy. It's not healthy at all. Haji kana murume charipo anotya kuti chikafu chinofirwa anotukirwa chikafu kana asina kumadoro anenge ari munhu ari right handiti kana akangomadoro oya oita zvinhu zvake zvozvo zviri stupid makuseni abuda urara naye oti handitombozivi anything chandaita nezuro. Alright, kuti one day uzokuhlava ngemesimus ati mina kade handisakhumbuli kuti kade ngenzani so uhlaleleni khona lapho. So ari kuti hana vabereki hana chisa aishanda kwaishanda pakatanga lockdown basa company yakabva yavharwa saka ari kustruggle kuwana basa handimona. But now wonke lokhu amahanzi akandichinjira takugara tese
And those are very dangerous signs. Let's uzubona, my sister. Ukona umuntu ubuza ukuthi ukuphi lapha ne-orange group uhlala kuphi indawo. Uhlala orange group ngase KFC ku-12 Street. Uthi uhlala ngase KFC, guys, find there something to do. Uyavuma uthi uphume vele uyenze ngama-piece job. Hayi ukuthi ngithola umsebenzi yena akanandaba nakho. Akanandaba nakho ukuthi ngathi ngiyaphuma ngihamba ngiyabanganini ini kunephathi kuphi umuntu yabaseqala ukutshintsha ngasa-understandeki ukuthi yini kafuni. Ngoba uthola ukuthi kuyaba kune-dress code ephathini yakhona sente angilakho kunje kuyabethi ama-days esefikile esetshintsha istory sokuthi vele angibelanga ngiye lapho ephathini yakhona. My sister, ayikho noma i-cousin noma yini noma ubani omaziyo vele ukuthi ungaphuma uphume laphana indawo leyana ye-orange group, maybe ungene eJozi or somewhere uyohlala kancane khona lapho. Usisi wami nginaye mina sisimele usisi nginaye, but we are different fathers, same mother, different fathers. But usisi wakho vele kuyafana musi. But ukuthi yena unokuba nohlambululo lona lolu. Unokuthi manje mamtshelile indawo uthini yena. Okay, sinaye umuntu athi inbox ngifuna i-screenshot yalo sisi. Right, khona usisi bathi uphesi njiyana uthi ucela ukuthi inbox as soon as possible. Okay. Ngicela maybe unawo umsebenzi or something wabona. If possible, my sister, ngicela ukuthi uphume khona lapho. Lo muntu uzokubulala vele. Uzokubulela lo muntu vele, and inamba ezishutha inamba yakini. Inamba yakuphi? Yakini, nizoshutha nina vele lapho le family yakho. Ngicela ukuthi uphume khona lapho uhlala khona. Okay. So ngicela ukuthi ukhulume nalo sisi lo uphesi njiyana. Khuluma laye uzokuthi uthini, then uzonikeza i-feedback kanti ukuthi ngikhuluma uthini. Okay. Ngiyacela please my sister, phuma khona la. Alright, iminyaka emingaki? 35 years. 35. 1986. Sisi wami noma i-stay in, ngicela ukuthi uthole i-stay in uhlale khona lapho. Noma ngidinga i-stay in uhambe uyohlala khona lapho usebenze khona lapho. Uthole inkululeko yakho vele, peace of mind. Yabona uma utholile i-stay in, hawuna problem ukuthi ucabange i-accommodation, ucabange yini, uzoba uhlala khona lapho. Wena uma uyiclever vele uhlala khona lapho uyasebenza nje, ubeka imali yakho vele, or uzodinga every month uthenge something ngemali yakho, and then udinga i-one room yakho, uyasebenza uphuma uye erumini yakho, usebenza uphuma uye erumini yakho. Sokuqala manje inkululeko lapho. Alright, ngicela ukuthi ukhulume naye uzothi kuhamba kanjani, then we take it from there. Okay, mbongi ngicela ngisendele ku WhatsApp yami la. Igama lakhe akafakanga inamba, ufake nje igama. Okay. Phesi unogona kundithumela namba yakho ku-WhatsApp ere, ndimpe namba yakho. Unogona ndithumela namba yakho ku WhatsApp ere. Phesi. This is a dangerous situation. She must get out of there like now. This is very dangerous. Very dangerous. Again, Timupe. Don't the PCLGN. All right. Yeah, Mawan. Guys, kupiri kwa chikafu. Nemuno unogara naye makuseni anotorana naye because kutotya. Namona kutotya. Kurana naye kutotya chako kutoti zvino angagudi. Haiwa no guys, gabudi.
Oh guys, ini kutotaura ndevele zvekutofaya. Dzidzai guys, ini kutodzidza ndichinyatsogona ndevele, but ndikuto improve each and every day. I am getting better. I am improving. And is she ready to move on? Yes, Shelter. I think she's ready. I think she's ready. We will get to actually phone her baby. Phone her foot. Hello? Hello, Butler Moro. We are supposed to have na airtime. We are WhatsApp na iwe. Okay. All right. Hello. Hold on, caller. Hello, caller. Thank you. Hello, caller. This is Ellie. What do you say? Yeah. Ndiripo. Siseli, sister vangu ava vakafona nhasi ndini ndati ambondi inbox. Okay. Number dzangu andi. Oh, that's what I take. I did not number. But nekuti akauya through iweweka ndorina nekuti zvese ndipe iwewo muitire nekuti agocha an idea kuti paanogara ka kuneka maroom e7 to 800 ndinogona kumubhadhara ka 2 months achitsvaka zvekuita. But unogona kubhadhara my sister uzombhadhara 2 months unombhadhara 2 months ka ko anobuda nei bed blanket everything zvokusata imba nodi. For security reasons. Vanogona kuita kabhedhi rake nepakubikira nzvimbo yacho. So it's a single room. All right. And then there's a common bathroom for, I think for 4 people only. All right. The setup is like that. All right. So, you know, Tichakarisana like during the day tomorrow. All right. No, just go and check. And sisi wako Joshua, and sisi wako, you need to help here, please. But if you know, konokwanisa kuona sikorobo nyana kuti akwanisa kuenda nobata, please mtende kuti umusize nje. Ndizvozvo. Where I am right now, I was also helped by other people. Yeah, true. To be honest with you, so let's try something tomorrow and just have something tangible. We get hold of that woman. I know the lady in charge of of those apartments. No So problem. that's why I'm saying I'll work on it tomorrow. I'll let you know, and then we take it from there. No problem. Thank you, my sister. God bless you very well. Check and have me kuti nikhambe kanjani. Okay, this is Mary. Sharp. Sharp. Butler Moro. Zviri sei? Uri sekwenda kurova naiwe mwana. Kubhuroka. Kubhuroka chikwewe munhu waasila. Inyaya iyi. Kuti inge chimbo. Handisi kunzwa. Munenge muchimboita sei? Hello? Hello? Butler. Inetwork yake ikuZimbabwe yakadhakwa iyi. Toda kuhwisisa kuti haufa mazuva anokumba uku. Zviri kufamba sei? Nai. Ukati wakadza Butler unogara Bho, because Butler anotya kana kusurira. Unogara Bho. Ukati mukadzi waButler.
Hello. Network yakakajapa wena. Network iri kunetsa. Okay. Saka aufamba ari sei muroad? Ari right. Amwenda umusha bese. Arina umusha? Akaenda nenge. So, anzoka pa weekend. Akandega? Akaenda nenge. All right. That's good. Saka aufamba zano wajaira? Ndajaira. Wakusura? Hello? Wakusura here? Batla. Ishuwa here? Komede makuto isura. Tiri kunyara. Atiri kunyara? Bati varikuita ndizvozvobhata saka havafika so. Asi mubedroom ari kuita avo zviya. Asi une vanhu ipapo? Une vanhu? Muyatere pasore. Ndapaza ndikona kutodza kuti aunyasi kuti tauri. Hello? Ndachiona kuti wakasungikana kutaura wena pane vanhu mumba imomo ndazviona. Saka wati wajaira kusura kavasana. Kana zvadaro saka zvanaka. Asi mukadzi saka dhogi makazoita here? Mati? Dhogi makazoita here? Zvakafamba sei? Unomudza. Dhogi makazodii? Bhuu yakabuda? Akasura? Well done. Rega ndikusura ndemaoko. Wakagona ndokugona, wakagona singaiti. Kana ukasoresa munhu akagona. Zvino asura akati chii achinyara kudaro. Wakagona singaiti. Wakagona. Mazano makupinda pane ipi topinda uko. Ndakazoti kutumira kamapirisi yawanike hachabatiki. Mati? Ndanoti kanchikutumira pirisi riyawanike hachabatiki. Ndakazoita. Saka zviri kufaya mazano iye akukwira pamusoro. Ari kukwira. Saka iwe kana akakwira pamusoro paya iwe unenge wakadii? Unenge uri pasasi chazosvikira? Une wakambata magaruka? Saka wakugona. Azodii maoko? Chakupfuura ndiwo wako iri pake. Unosaka unoti pamunenge makaita muzosiku akusurire. Anotosura saka zvibetsera kusurira maoko zvina kana basa. Basa zvina. Saka pane pambasuruda kubva kuisiri kuisa here? Ndikuudze. Papi? Ndipapi pacho pasuri kuisisa? Ndakubvunza kuti kanonzi kadora. Kanonzi kadora. Ndazotana kudzenzanya nyara. Kuti chii kadora? Kadora kanhu kadiki kevarume kanenge kari kadiki. Ndokanenge kachikada. Ndiani akakudza zvekadora iwe? Ndawanzwa taurika una. Nachiwanzika kuti achinzwa ndo zvainazvo. Ndiani aiudza anhu? Ndiwe waiudzwa kudaro? Maise kana kumapeace job kwenyuko?
Okay. Haiwa kadora chinhu chemurume chinenge chichidiki ndo chinenge chinzi kadora. Haiwa ndaona kadora iwe. Pakati nepakati. Alright, pakanaka. Nekuti kadora munhu anenge ane kadiki ndo achinzi kadora. Anenge ari chidiki ndo achinzi kadora. Zvinoiwa turi pakati nepakati saka pakanaka. Inodii? Zvekuti kai kanogutsa andizonyatso kuziva. Zvinoda tabvunza munhu anenge achiita zvakambosangana nekadora kaka. Toyatsobvunza kuti zvinofamba sei. Asi ndakakuudza wani zvawatotaura wani ansa wega kuti munhu akati bhuu. Uri kutogona zvisingatoti next time muwedzere kupomba munhu achidi bhuu hani. Toda mabhuu akatevedzana kudai. Akazodii? Fu. Kusura akazve basa rei. Kugamuchira akazvine zvabuda musaruti. Kutogonesa asi wakaka anonyanya kuti fu ati bhuu. Ayo takuda kuchifaitira pafu manje. Chifaitira manje pafu murove makona chifaitire fu. Makona iwayo faitira makona imomo. Sota wena sota mudhara usamire mahora mudhara sota munhu. Sota munhu asati akupfira virai. Asati kupfira zve. Anenge ane nenhumbushi. Zvarukufaitira. Saka urunonoka neiko iwe. Nyatsokurova bullets kanda missiles. Maskad missiles ameno mamissiles wala manuclear bomb kanda munhu ngafire. Munhu ngafire. Saka kumbwedzera fire iwe kuti wedzera fire but wedzera fire. Right. Mbomira ndimbodora tura munhu arikufona ndokufonera bekandi. Alright. Pane munhu arikufona apa. Kaisi uyu mwana wangu Butler. Anyway. Mwana wangu elwesiya hizitia kuti. Ukaimira ndi face ndanonoka nemandudza aripo ndakutadza face yake andaingomuita video call anodaira. Ndakutadza video call anodaira. No uyu mwana wangu atanga kufona. Mwana yanga kufona. Nani kile. Hello? Yeah, wapedza? Yeah, ndapedza ndakumba manje. Alright, no problem. Asinogara padhuze nekubasa? Alright. Yeah. Chatichinzwa tinzwe. Okay. Ndakasangana nemurume wangu Marutari. Then we get over in South Africa. Akunganda nenhombo and then tavatamu akabva auya kuno South Africa atevera date achitevera nhombo menyu wacho fine.
ndobva yakasvikira muJoburg ndakasvika maSenbek ndobva kundifonera kuti ndichiuya to anga asanangura nyaya yake kuna vabereki ndobva tagara hapana ngachanda everything was fine ndobva tarenderwa room zvinhu zvakatanga kungoflowa patanga kuona basa akashanda everything was fine then mwana ndobva asvika pakuzvarwa munongodza mumwe mafamilies haazi munhu anenge achibuda wega unongoona so nguva yakafamba ndinana navamweni kuno ndina navamweni vaviri so ndaigara nehwani wacho muvaombi vechidiki ndo wangu achigara kwavo vega ndakatanga kushanda pandakazvara mwana wangu inini ndakatanga kushanda mumakota zvese zvikafamba zviri fine then everything was fine so murume wangu anga asina mafriend but nenguva yakasana kuita mafriend zvinhu zvakatanga kuchinja mumba akuspenda nguva nemafriends ake that ndokutanga nautanga ndichikomplaina akangonyara ndichikori pamwe munhu achazozviona kuti zvinhu zvandiri kuita hazvisi right so ndakazopesa ndaudza mai vake ndikati mama mumba kusina kumira zvakanaka munhu achauya achinditora akusora even ndikasvika mumba mangu inini mune mafriends ake avachatomborespectiya zvekuti mukadzi auya rega tibude chimumba anotomira kuti vatokudzwa kuti chiendai maita kudzwa auya so what does that mean so we fight it about that and then everything started to change anga asiri muyo yanga ane achabati zvinhu zvakatanga kungodichinjira just like that ndikati ndodi zvinhu zvandiri kuda ina handichazvadi ezvinhu semumba ndiri kuzviona bati rudo rwemurume apasina ndodi ndamanamboedza kushingirira tichirovana ende nguva yetu aindorova ndichiti mwana wangu kumusana kwangu haabvi kana waudisa kundirova batanidza nemwana wangu hazvina kupera mafaiti akamboita hazvina kana kumbopera murumba munhu arega nemboita gumbo kunze right wanga usingasawani bonde munhu anga asingasarari newe zvanga like rudo rwekuti ndine murume mumba ronga ririmo zvaro but unongoona kungoti something is changing handina kuti hanzi anga ane girlfriend but mairarame seri neapo neapo but nenyaya yekuti mamba manga musina serudo zvanga zvisingasafadzi even muchiraramese mumba mamusisina rudo manga makugara muchigwa saka even pamairaramese zvanga zvisingasanakidzi dzimwe nguva unozoga pana ndikufila mumwe wangu alright kumufila zera unonga uchimufila but kazati ingangeke kungoti seriously tongosangana pabonde ndokungofaririra kona kungosangofara heru tingori out sefamily zvanga zvazvishoma handidi kunyema zvanga zvazvishoma so he end up preaching me then handina kuvanza hamwe ndakataka chokwadi ndakatomudza kutoti ndaita zvinhu zvakadai boyfriend wanga waiwana kupiwe boyfriend like munhu anga agara achingoya pashopu achingoya and he end up telling me kuti ndokuda bva wamutomudawo aiziva kuti nemurume asi aizviziva alright saka makaita afei kwenguva yareba zvakadii handisombona ndifunga 2 days ndabva ndichimona kuti panapa I'm risking a lot handina kana kuita not even a week 2 days vechipiri ndopakatopinda rufu rwajeji ndakanato nestress kuti rufu rwajeji pasi zvandiri kuita I have to drop all of these things so pasina nguva I wonder who akandionawo ndichibuda and then you never know kuti people were they telling the truth or vamwe vanhu vanokubata neimage yekuti kutaure chokwadi kuti takakutora mapictures pane munhu akutora mapictures this and that so kuti tidelete you need to accept the truth and then we delete the photos ndiani aidaro vaidaro vabereki vemurume vangu but havazivo vanga akatora mafotos akatora mafotos nemumwe munhuwo zvake wemuno why akatora mafotos iwayo ndozvinhu zvakatonetsa kuti mafotos like they were about to be a threat over me makamira zvakaipa here mumapictures ayo no like ndichitoina ndakasingira zandei nditopa saka kana wanga usina kumira zvakaipa why would somebody want to threat you to make a threat kwauri nemapictures asina kumira zvakashata kuti ndibvume kuti am I doing something outside or not so akatora mapictures akatimira hama dzamurume wako like ini ndinonatsa
kunge kutumwa like akatumwa andingamboti kutumwa zvezvokuti ubvume mhosva muzvinzisa right kuti ubvume mhosva lezi but ini nangu akutaura chokwadi handina picha randakaona inini rangu ini okay handina nekuti vakabva vafanira angoti ndasvika vakabata nzi tatobva kwakunoti tichisa mafoto dzakusina mafoto dziwayai handina foto randanga nditanota ndakaona hangu handina vakuvhundusira the way right yeah all right semurume vheri anoita hasha ndanoda kudzoka waenda tisenzai inini handina kwandakati kuti kuenda ndakatoda kugara pamba kana kuri kurova ndanga ndatozvipira kuti kana kuri kurova ngandiroere panapa handina hangu kuenda I to accept kuti I did a mistake so they decided to send me back home just for a little while in Zimbabwe. I did go there, maybe I did go there on 9 November. I think it was last day, 9 November, and then November, December. No 1 January, like in Zimbabwe, I'm going to tell you cyclone different that, and then my mom was Mukwasha kuno kwakutunamira zvakanaka. And the cyclone, so about my border, another garage, out of Parasha, in the name, the Kavanda for Musham for 1 January, the Kavanda to Krakno. Then everything was fine. So kudzoka kwangu nyaya yevarume haina kumubvira yapera ndakangotanga kungopiwa varume izvo zvakanga kuzoitika izvi akangopiwa varume like unozomudza munhu achingoti abuda aenda kwakati kupi kwandinga ndaenda handina kwandanga ndamboenda enda ndakana murume wandinga ndinaye kupi okay ndobva vazousha ndobva mumwe musi iro jera ndakabva kiriniki ndakatanga kunga mapenzi mudumbu asingaperi and then I decided to go to the clinic. Pakudzoka kwangu ini ndakubva clinic ndakasangana nevamwe baba vatinogarisana navo muarea yavo uvorempa lift ndabva ndatobvumawo lift ire then ndava ndasvika kumbana ndatodzika ndisingazivi kuti kukwira lift kwangu kwanoita uku pane vanga muchitonona ndichidzika mumota and then ndobva yambonyarwa iyoyo nyaya yacho ndava ndazopuwa kuti vamwe baba tichitaura hanzi ndada kutsipikana tinofanana mavaki and that okay fine the other day I decided to tell my husband, did you even know that people they are giving me names outside? But are you serious? That yes, I'm serious. But as for you, are you doing something? I said no, I'm not even doing I'm not doing anything. And then people they started approaching again, like that person I can lift and then abantu abazonekwa naye ndichimuchikisana pamberi peshopu. Is there any meaning like pamberi peshopu pane vanhu apa ndiri muroora notonoka nchipa mumwe murume pamberi peshopu kisi. So pakatsanangurwa nyaya yacho there was my auntie iya hanzvadzi yake and then ndobva taenda kunobvunza nyaya yacho yekuseni kati ada kutonza kuti munhu achakataura izvozvo ndiani I want to know. Ndobva taenda lucky baba vacho vanga varipo vakaimonika lift vanakisana navo nemuridzi wenyaya akataura nyaya iyoyo nevakaudza nyaya yacho muvisa anga aripo kubve kwemurume wangu muti akazosvika nyaya iyo chimotaura but inyaya yanga ichitoshedzererwa and then asvika kudaro mukadzi anga auzomakuwa and then avatanzi akinyararai mashoko enyu so murume wangu akangosvika ndobva atongoteerera nyaya and then ndobva atongoridza tsama apaita yuteni kuti kudzokera mumba. And then uyu kunyeverwa anga atinashe bedhuroti adoti wada kunyanya kupedzera nemunhu achatora nyaya yakakoze pane murume womunhu pane mukadzi womunhu so wai ari kutry kudestroy dzimba idzi sedziri two. Saka havana kumbobvira vatombobvunza havo nyaya mavanero achitarana zvakanaka. Then makupeni he end up asking what was going on yesterday. And then I did tell him zvamakanzwa izvozvo zvamakasvika ndizvo zvanga zvichirehwa but apa ndichi saka iwewe hapana here zvauri kuita hapana here zvauri kuita iyo pavanhu vese ava ndikati ina hapana zvandiri kuita apa ngonitera kuti I will kiss you. Okay. Yes. So that's all. Since from that day just like we wake up early in the morning, I just go to my shop and then helping my mother-in-law. We came over and greet everyone, even me. It was nice. There was nothing wrong. We never fight it.
just left. Since now, he left. So since he left, you are not communicating, you are not doing anything. No, his number is not even getting through. But Kola, there's somewhere that I'm failing to understand. You know, there's a part that I'm failing to understand very well. I was trying to make a sense out of that statement. And why would people in the community, where do you live? In Tembisa. Mutembisa. Why would people in the community give you name? Why? Sorry? Why even when community vachikupa masita? Why? Why would they give you? Why would they give you those men? Why? Why you? I don't even know. But remember, you did it, and and the only person that you told was your husband. Community akazviziva here kuti wanyengwa. Wakaudza community said kuti community waenda mbonyengwa nomurume. I don't even know how that story spread just like that. But my family is so tough. After you dated this guy for 2 days only, story akabva spread. Like the way I go home, like people believe vakangosara vachingotaura nyaya kusvikira ndadzoka. Akavaudza ndiani, because you confessed to your husband muri two emurume wako. Who told the people in the community about this story? About that I don't even know, because nyaya iyi yakatanga kubatwa nefamily na my mother-in-law, and then ndokotanga kudza vamweni, then ava vamweni havana handidi kunyeva. Vakaibata sei vamweni vako? Inini vamweni vangu vanogara navo pavakabata nyaya iyi, vakabata nyaya iyi vakaipa vanhu vakuru. Yapuwa vanhu vakuru, there was this other lady. Kola, makadanana for how long? This boyfriend yako so yakabatana naye. Batwa naye. Not even a week, maybe 2 days or 3. 2 days, 3 days, wakatozara kuti unodana naye. What were you doing public? Zvakaita vanhu vakurumidza kuzviona. Like ndaibuda mumba makuseni. Makuseni past 6 and then ndodzokera mumba at 7. So the other day I just left the baby mwana, and then ndobva achema, ndobva pasvika mumwe musikana asvika mwana achimbochema, ndobva azopedzera akugara mwana dhomu. You see now you are talking, now we are getting somewhere. Kana uchida kubatsirika mningi wanguka, you come and tell the truth. Taura chokwadi, then unobatsirika. We don't judge people here. We don't judge people because munanoziva kushinya kwebhutsu ndiye munhu akadzipfeka. Anditika ndiye munhu akadzipfeka. Saka isusu tinotoziva totoziva maybe panogona kuipa ine reason yezvawakaita izvozvo. So ukatiudza chokwadi tinogona tokuziva kutoti alright, like now ukataura nyaya uchiudza even murume wako. Unoona kuti nini ndikutoita madhasi nayo ine maloopholes. Murume wako hatombokutrust, anoti kundinyepera. Andiwana. Ini ndatogona kutobata kuti nyaya iyi ine maburi. Andiwazviona. So imagine murume wako munhu wechirume anotoibata ubva saka uchiri kuda kuindira mberi zvisina kuchinja. Kana wakuda kuti udotaura chokwadi, you come out, come clean. Zvochira wakubvunza even 5 years later unenge uchitotora statement yechokwadi. Statement dzekunyepa normally dzinokanganika. Unokangana zvawakambotaura. Umwe musi uchitaura zvimwe obva akubata kuti kopai wakamboti zvakati wani. Andiwazviona. Wakachinja. Exactly. Saka now you are talking now kuti wakabuda muchidanana nemunhu uyu, wakabuda ukasiya mwana mumba achichema, ukaienda pakaita munhu wemuraini akauya akaona mwana achichema, akatora mwana akaenda naye. Munhu akatora iye ndiye akataura kuti ndawana mwana ari ega mumba achichema, ndiye akanotaura kwakanotaura ikoko atora mwana. And now iwe uchidzoka wakabvunza kuti wangaende pokati chii? Ndikauza kuti ndanganoenda kumba kwefriend yangu. Alright, and then vakabvunza kuti wakasiya mwana sei? Andowasiya mwana sei ngoti mwana angaraswa kuti ndine naye zvanga zvisingaiti. Alright, wakatora nguva yakareba zvakadii uri boyfriend? Maybe 30 minutes. Saka pa 30 minutes akavanga tokita a story yekuziva kuti and everything. Kuona picture uyu but the story first day rekusiya mwana iyi. Day rechitisi kudana kwamakaita. Rechitu day ndiro wakatoka pictures. Wakamonera Zambia mainde wakatoitana nemurume here.
wakaitana here nemurume boyfriend? But the London pictures. Ndora makavata mese? Yes, only one day. Makarara mese kupi? Mbakwantu. So pane vanhu vakakona chibuda mumba make? Picture rakatorwa ndiri murodhi. Nokuti for them kuti vazoti kudana nhingi pane munhu akatokuonai muri mese, nokuti they could have picked anybody and around your area, pakati vakatotora the specific person wawaidana naye pakati vafambire kuti udana nhingi. That means kune munhu akakona chibuda mumba imomo. Maybe anyatsoziva zvangu, but picture kuti wanzi rakatorwa ndichifamba. But kana rakatorwa richifamba picture harina mhosva kai? Ndozvinonetsa. Hey, right. Well, pachitu pakabatwa pakaenda neZambia apa mukaita zvamakaita ukadzokera back kumba. What happened in Siwe? Ndojera ndakasvika mwana achichema. Okay. Yeah. Ndojera ndakasvika mwana achichema, and then ndakanasofunga namama kuti akomboendetwa makupeni mwana azonzi auya nachachi kutsvaka kumusoro kuironga usiku. Mwana anga nenguva yakareba akura zvakadii papo? What? Last year, it was 2020. 3 years. Yeah. So 3 makazogara 2020, 2021, murume azobuda 2022. Yeah. Okay. Saka pabuda hapana waudza kuti reason ndechii kana zvifamba sei? Hapana kana munhu akambotara naye, and we tried to call all the points. No one. So he left everything mumba iye ndiangobuda. Wow. Akakusiya nemwana? Yeah. Relationship yake nemwana yakakamira sei? Yeah, the bond is so strong. So that means probably you come back for the child. I think so. So iwewe now it's hating you because munhu akabuda asina kuoneka ende wanga wazvigadzirisa nawo unoda munhu wako. Manje tomubate ipi murume wako? Ipapo ndokwanisira kuziva kuti anowanikwa kupi. Because dai tabata murume wako taigona kutaura naye tonzwa kuti problem yake iri papi, handiti zvinogona kuitwa sei, what can be the way forward kuti mumove mberi. Mazomutama kutaura naye iri paWhatsApp. Murume wako? Wandipa namba ine wegarasha? Ndakupa inamba. Makati ndisosenda as a contact, but ndisende number straight. Ndakudziona ini. Wanga uchita kusendera message achita zvishaita? Kusaka ari kutaura newe azokusendera message ka? Azotanga makupeni, and then he end up blocking me. Hauna kugona kupindura? Ndamubvunza kuti why makabva pamba, anzenge azvidavira nzvokungotupa otupa chete. Akusendera nguva iyi because pana pamessage andaisainira dzabhutika asati dzadabhutika. Ndataura nawo nguva iyi. Because asati dzadabhutika message dzandikiri message dzandamusendera dzingori ne1 nanhasi. Anotextana 951 makupeni. Okay, yeah, probably ndotema yapesera kupinda padikiri paushu. Tichitaura pamwe aibuda achita busy right ari kubasa kusvikira na 10 minutes past 2. But zvauri kuziva kuti ari kubasa iwe kubasa kwacho ukaenda panosa kuti mutaurani haufa. Like, I'm not sure, ndikutongofungira because anga achitaipa ombomira maybe for some 30 minutes or 20 minutes, 10 minutes. Murume wako nemwana wake ndiye profile picture? Yeah. Vakatofanana. Saka ukaradziswa muchinda uyu, ukarwadzisa muchinda uyu zvokutodaro ndozvawakaita. Saka uyu boyfriend wako wanga uchidana naye uyu wakazadana naye papa akazodii? Hapana, ndamurondedzera nyaya yekuti kwashata. Can you stand up for me? Ndikubvira amboonera kana nawani. Kana kuonekera hana? Kakatotiza? Anga atogara ari
akafungira nekuda kutongochinja ake marumu rake but zvakabva zvitongobatana ipapa. Akasina mukadzi urumwe. Ndaimuzvira anga ane mwana. That pari tricky nekuti chi. Pari tricky nekuti nyaya yako iye kuhura iyi yakapindigwana naumwe. Kashoma kuipunyuka nyaya yakafanana. Ikona yapindigwa. Iri secret yekuti maybe makaita nemurume wako muri chuka, mukataura muri mukapedza mukawirirana muri chuka, toti pamwe kuda. But now chihure chemukadzi chikazikamwa nana vamwene apasina. Ndiri kunyepera munhu wangu ndototi I want to prepare you for the worst. Andikudzwa. Probably murume kutobuda mumba kwake aita nekubloga ari kuzama kuenda kuti anokuburitsa musystem make so that achazodzoka atema kutora nyaya dzemwana chete. Kana muri padhuze napadhuze ka angasazogoni maybe zvachimuomera kuti azokwanisa kuti aburitsa musystem. But inotonetsa because family yakatiza kuti yamudza kuti chii nokuti zvinhu zvawakatokonfesa wega iwewe. Zvinhu zvawakatokonfesa wega iwewe kuti ndakatobata ndakatodai ende pane vanhu vakakuona. Chokwadi chiripo ndechekuti pane vanhu vakakuona uchitobuda uchipinda maybe mumba memufesi kana uchibuda memufesi wakasongera sambiri pane munhu akakuona. So handidi kupa mahigh hopes asipo muningina kuti murume uyu achadzoka na kuti kudika yapindigwa nevabereki vachitoziva kuti muroro akahura muningina ichitotanga healing process. Chitanga healing process. Urukunzwa ndira kutokubatsira start your healing process. I know it's hurting because murume wako wanga uchimuda munhu wako wanga uchimuda but now for now you are whatever single mother chitotanga kutohila kutotiora iti mwari ndakata mistake ndakaura inonzi two wrongs doesn't make a right. Like what I always say, I always tell vana vechidiki mazirenya kuti munotanzi murume akaradza bhosho nendori dzawo tit for tat ukabatwa disadvantage iri kumukadzi iye achihura everyday but iwe kana kuchitaka one ukabatwa zvatofarana ende kana wabatwa pepeka ndipo chazotanga kumuda munhu wanga uchihurira iye ndipo unenge wakumuda manje like this case. Anomaona like this case anti mazvona saka muninginaka chistarta iwoka go pamberi paMwari and ask for forgiveness. Uyu wakatotadza mukadzi ari mumarriage aite chihure handiri kunzwa mukadzi akaroorwa uite kumbomba kundopanze uchiona takadai kubvunza kana mai vako uchiona mai vako kusvika pavasvika pavari apa kaufungika vabvunze gara navo pasakudzi vakaona zvisingaonekwi nemeso zvosati waona iwewe vakasangana zvakakomba nababa vako chaiko chaiko iwe handiri kunzwa but havana kuenda kunohura hana kuvana kunanohura iwe wakabva manje waita zvekuti shiri ngaibvuterekei memuchinyingirana kumabasa kune kwamunenge muri kunzwa kuti shiri dzinobvuta rekeni shiri yobvuta rekeni ukango disadvantage iri kwauri seizvozvi iyoyi ndo disadvantage yatogara tichitaura iyoyi. Well, no, you love your man wakudiscover nomuda aenda varume havaregereri chihure havaregereri chihure. Saka muningina wangu chitanga iko zvino kuita healing process. You wronged him. Chitako healing process kana chizokuda acha let him be the one to come again gorera chauya iroro. For now chita healing process. Don't do I'm not she rebound here yekuti mangwana unotofuma wakuti une boyfriend pa standby wakutona naye. Give yourself time. Mira enda kubasa kwako chengeta mwana wako chimbusana nezvivarume kwaiko zvino uri kunzwa sene nezvivarume murume wako akufonera akati zvatopera handisina chekuita newe hando zvataura atokudza chokwadi hanagona kudza chokwadi chimuri mese atogona akabuda because otherwise aigona kutozokupuraya wakavata because hazvibudi mufungwa make zvokudaro hazvibudi mufungwa dzavarume zvokudaro. Start your healing process mind. If zvanga zvichiita dei wachibva watama paunogara tsvaga pamwe pekuti chinotanga kuhila zvakanaka because as long as uri pamba ipapo paunogara patsika nharaunda ipapo hauhili zvokumhanya and people will always remind you nezvekuti wakazodai ukazodai murume akazoenda akazodai chitsvaga imba utame uisodiruke uine nechekure kwaunobva uchida kupasa uchitanga healing process.
Saka wanga uchigara nani ipo parugara izvo? Ndachigara naiye murume wangu. Mamuchirenda? Iroom kati tu? Chichaga pamwe ubve ipapa ushifta kumwe. Chichaga pamwe ushifte uinde kumwe kana kuseri kwekubasa kwauchaenda kana kuti kupi kudhuze kwekubasa but kusiri kwauri ipapo. Kana chizokuregerera achauya hake. But for now, do not force things. Give him time to heal his own way. And give him time to heal his own way. Aishande pimurumo wako. Anoshanda uko? Aita gardening engineering. Atachi? Gardening engineering. Gardening. All right. Pane pamba panotoshanda. I think akaenda kunogara kubasa. I think so. I think akaenda kunogara kubasa. Ndokwari. Mupe nguva yekuti apore. Mupe nguva yekuti apore. Kana chikuda achazouya. But iwewe machances apaka they are 50-50. Expect anything. Kusadzoka kana kudzoka. I will try to speak to your husband. But chimurega akadaro. And don't beg him. Don't go. Let him be the one to start talking to you. I know it's not Rwadza. I know it's hurting, but we need to tell you. I need to tell you the truth. Kusazosvipa mahigh hopes ekuti anodzoka anozodaenda anogona kudzoka anogona kusadzoka anogona kuzodzoka late after some time kana gore kana 2 kana kuti usazodzoka. Anything is possible. Saka kune mwana andika chitanga healing process kuti mwana noti ukaramba une stress ka nemwana wako anopika that negative vibe energy inenge iri mauri ukangasa mwana andi masira mutu ne mwana. Saka uchinda basa mwana zarana Nenda naye. Unove kuzana kushana nemwana pabasa. Oh. But mari yako kai rent inokwana mari yako inokwana bata rent ka. Yeah. Inokwana. Ko kuchitenga chikafu nemwana. Uyiko ndo wenozoshota. Ndochita kuchikafu. No, I don't think utakazoga kubatsira. Acha kubatsira kari kwa ariko. I don't think so. Mai wako varipi? Ariko mwisho. Yeah, I thought ashikambuye kuti undise mwana kuna mai kumusha. Usare weka. 5 years. 5 years. 5 years. Kuti ushande zvakanaka ka. Kuti ushande zvakanaka. Mwana ufa kuti uende kumusha. Kuti ushande zvakanaka. Ikana uchitsvaga rimwe basa. Because wakufa uchitsvaga basa rimwe zviri tight. Unogona kutozwana rimwe rinenge chibhadhara zviri nani. But vasingadi mwana. Wodi. Umwana zvara chaicho kuti sira mai vake mwana ane vhiki. Achienda kubasa. Ma1, I know. Ma1. Akanga kunyengera kuti ta boyfriend ndiani? Wangu zvifunga wega. No, it's okay. Zvakatoitika. Antika. So let me try to talk to your husband. Ndinzwe. Antika. Let me just try. It's trying. I'm not promising anything because at least ndanzwa nyaya isi zvairi. Saka chirega nditry kutaura nemurume wacho tinzwe kuti anoti chi anditi but handidi kukupa high hopes because if nyaya iyi inoita 50-50 iri 50-50 anogona kudzoka anogona kusadzoka anogona kuzodzoka after some years. Kubva nhasi akadzoka murume wakumubatise zai chihuri achiitwe wakaroorwa uri mukadzi womunhu nokuti chinokunakidzai muri pavarume chite chihurechi kana wazochipuwa manje full time kuti chinyatsohura zvakanaka wakunyatsomufunga manje munhu yawe
Wakanzochimufunga budget mai weka ni it's too late now. Yeah. Yeah. Takaipa. But anyway, mningina chirara and pray about it. And pray for forgiveness. Kuna Mwari wako regerere and pray for your peace of mind. And Mwari vachenese mwoyo wako kuti ugone kushanda zvakanaka. Because kana wakaremerwa chero makastoma utauri nawo zvakanaka. Chero mwana chero unenge uchingojinyura. Andiri kunzwa. Chimeka sure kuti kwezvinezvi watanga healing process yako kuti ndishaura naye. If there's anything I'll talk to you. I'll tell you everything. Shanira taura naye. Ndichiri kufamba sei? Dauti change chikuza zvese kuti zviri kufamba sei kana taura naye. I know zvakaoma, but utongozvitora, utongozvigamuchira. How old are you? 25. Amapiano. Murume wako ane makore mangani? Mama kasana 2 years chete mudiki. Right. Alright, unene chirega ndikusiya uchengete mwana, urarise mwana. Uzi wapinda kutika kugama chika uchinda kuliva kubasa. Mwana arara? Wanga rumba wagogo. Alright. Saka ndo chakucheka kuti zviri kufamba sei. And I'll be checking on you, but I promise as soon as I'm going to daira ndobva ndatofona. Ndokundotaura naye. Alright, itoita zvakanaka munini anditi. Right. Do I need to say more? No. I don't need to say more. You are learning. Andika, amapiano. Are you there? You are learning. I don't need to kutsinidzira. This is what we always say. Andika, kuti tit for tat imotora tanza tirege shiri inobvuta rekeni. Shiri zvinhu zvakachinja. Ndizvo zvamutaura ndichika. So guys, I think let's pray for Mana Ush for a peace of mind. Akanganisa, she made a mistake. And akanga chida kuexperiment kana taifunga ndikurwatsawo murume kana taifunga ndikuda kutsvaga joire kunze. It ended up costing her marriage. Now zvakumukostira peace of mind yake. Now zvakumukostira mafinances ake chaiwo because vanhu vaibatsirana. Now asara nemari yerent chete. Mari chikafa pana pane mwana. I'll try Sonia to speak to the husband. She's stressed. You can hear guys that atombo chema up live up. Atombo chema. Anzina rufaro muruma kaura indo ura. Okay, fine. Do what makes you happy. Do what pleases you. Do what you think is right. You can go ahead and do it. Ura. Just go ahead and ura. Right, guys. Andichika ndofunga pandasitapirira pano mangwana we have another long day. Ndasingafunge chitogara nguva yakareba dai. I thought maybe I was just going to come here for an hour ndobva ndaenda. Andimaona. But ndatozoti gare nguva yakareba. Tobatana mangwana guys. Let's meet tomorrow. Mangwana and Saturday. Guys, saka nchange ndiripo for two coming days. Ziri kucheredzana inga pakaipa. Right. Saka tobatana mangwana patinenge chisangana ne behind bars. Antika tosangana futi na Tinder swindler. Antika in South Africa. Apostle Tinder swindler. And then behind bars tomorrow. Antika. Right. So guys, morara zvakanaka. Antika, God bless you. Musakangana kuzotenga magirafa. Pane masheds panapa. Type dzemasheds. Paunotenga masheds ako ubva wangotenga masheds ako. Ubva watenga nekadhi rako rekubhengi. Handika ubva watenga kadhi rako rekubhengi nemasheds ako kuitira postage naika tongoshandisa bepa 1 iroro. Handika tongoshandisa bepa 1 iroro iro. Inge chingori 1 rakadai tongoshandisa bepa 1 rakadai. Ubva watotenga
bepa rako mashedzi ako. Risi ndepi? Wotenga bepa rako, wotenga mashedzi ako, watenga nemafuta ako. Andika mafuta ako, mashedzi ako ndobva ndatongoisa muplastic one. Zvibva zvatongouya. Alright, mukoma Laxman, muri sei hanzvadzi Laxman, how are you? So guys, mwarara bo and torara. Can't wait for behind buys. You are getting addicted nemafuta ipapo. Exactly kuda zvese ipapa zvinokwana. Makadhi e100 rand, card bank is 100 rand and then 100 rand postage. Pa postage zvese zvaunoda zvobva zvakwana postage because bepa rekwana makisakura honai. Nice. Mune pasuro, mukuzviziya. Mune pasuro. Mune pasuro rimwe iri kadhi rebank iri. Rakamirira kumuposta mangwana iri kadhi rimwe rimarona. Chiri silti zvasachainda amukona. Saka ona isi bepa rose riri kuifamba nekadhi chete. Mapepa arifamba nemakadhi chete. Ndine maorder. Andipa kutumira mangwana about 6 makadhi. Makadhi arifamba akadai so makadhi ona. Makadhi ingori envelope ekadhi irungu. Imagine saka wakabva wasadza kabepa racho rarovhara. Uya ku WhatsApp. Unondibata ku WhatsApp. Ya ku WhatsApp. Saka makadhi andirinenge rangu dai so. Kadhi iri rebank iri kadhi. Saka tokoisa muenvelope. Tokoisa muzibepa iroro. Zvitoya. Andimaona. Saka utenga makadhi ako ekubank, utenga kadhi ako rekubank, utenga mafuta acho, utenga mashedzi ako, ndosadza mubepa. Bepa roya rakafutawo. Since I don't know the number, right? Let me give you the number. Right, iyo number ndakapina iyi. Number iyo yakapinwa iyi. Number ndakapina. Ansione mabhingo akawandisa. Mabhingo akawandisa, bhokisi rose remabhingo iri. Ringarigoni. Bhokisi remabhingo rakawandisa but ukatanga kumutenga kwelive mess ndambopfeka mashoma ndapfeka kuda 5 or 6 akawandisa ibhokisi rakazara mabhingo iri. Box saka ukazofona mangwana ndinokanda ndowaridza ndichamaposta mangwana. Andika umjolo uyanyisa. Mjolo uyaganama. Rimona chaposta akawanda mangwana so that munhu anenge aona anoda then tocha madzira cho. So guys, much appointed katonga mangwana, bless you.